Amazwi angcwele asinelwe uhambo lwethu khona emhlabeni asichazele inhliziyo yakhe ovuma ngena enhlizweni yakhe amazwi okuphila asithemba asihamandla ayasinwetha lapha emhlabeni siyalahleka amazwi endulo ekhaya amazwi aguqulile inhliziyo zethu yebo sizile baba siyavuma baba sizoni baba enhlizweni zethu amazwi sipiwe nguba siphile njengamakristu wena hamba ngokuqonda uyigcine emthethweni ukholwe kuJehova amazwi angcwele agcine uhambo lwethu Holy words of faith handed down to this age came to us through sacrifice. Oh, hear the faithful words of Christ, patient words ever true, changing me and changing you. They can change. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Amazudulo alekrini so agukula benana we sisile siyavuma angene asithweni zethu. Welcome to Reality Table, the most exciting youth talk show that we have on this planet. And today, yes, things look different because we are in a men's cave. Yes, we are in a men's cave discussing manly things. Discussing manly things. And well, the platform is everybody you know that has been on this talk show, but those who are representing the guys. And our topic and title today is Boys to Men. Boys to Men. What are we discussing? Issues affecting young men so that they can develop to become men. And my co-host here, Pastor DK, is going to give us pointers on issues we're going to discuss. I know we've got plenty of items to talk about, but today we'll probably focus on 5. But before we do so, Pastor DK, let me read you this verse. I like it. 1 Kings chapter 2. I think it's verse number 2. It was David when he was about to go the way of his father. So he says, I'm going the way of all the earth, but be thou strong and therefore, and be thou a man. Be thou a man. The other one says, show yourself a man. Yeah. So we want to groom these young boys
To become? Men. Yes, that's why we're here. Say it like this, these boys to become us. Yes, these boys to become us. And straightforward. So the topic is boys to men. Boys to men. So boys to men. What we're going to do is very simple. Pastor Dickett is going to be giving us our line of thought in the aspects that we must discuss. I know there's plenty we could talk about, but today we probably just focus on 5, and we might just do another one in the next coming few weeks. What could be one of the things that we want to discuss, Pastor Dickett? And this is very unique. Thank you so much for the young people who are joining us. I think here we need to crunch things and speak men to men. Yeah. No bars held. We are going to speak men to men. I just want to throw it out there and say, what do we say about the grind? What is your grind? A lot of people are educated, got degrees, and we've got a lot of stuff under our folders. This one, chemical engineer. This one is great stuff. But the question is, what is your grind, your day-to-day grind? And here we want to speak as men. We don't want to hide anything. What is ticking your clock right now in terms of finances? What are you up to apart from going to school? What else are you doing, working with your hands? Our current situation in Zimbabwe right now, we all know it. You've got to have a side grind. So this is where we want to go to now. And yes, you are a preacher, man. You preach. When you are done preaching, what is your grind? Well, Pastor Dickett, before the young people talk, is it okay for an 18-year-old boy, 21-year-old, 26, to ask for airtime from their mom? Here's a question. And the 18, 21, and 28-year-old has a girlfriend. Ah, come on. So now we are complicated now. He has a girlfriend, but is asking for airtime from mommy, eating mommy's food. So maybe the boys can tell us. Ben, is it okay? Technically speaking, it's not okay. It's not okay for someone who is eating mommy's food, sleeping in mommy's bed, wearing mommy's clothes, and having mommy's airtime to be spending it as well on someone. So she might as well be mommy's girlfriend. Exactly. Now, looking at the aspect of age that you have mentioned here, and looking at the economic setbacks as a country, or maybe in general, as people in general, I think that's where we get to a point whereby we introduce these elements of side hustles, of grinds. But now, looking at an 18-year-old person, probably some of them, they are in school, right? But I remember by the time when we were in school, looking at college setup, college life, people could always come to us, say, Ben, I want this printed. We could always print and photocopy things for them, even once the parents are paying are paying fees. So as a young person, as a boy, right, at 18 in Zim, we say that you are old enough to be someone. So at 18 as a young person, you need to have something that you can do on your own. I remember my first computer to repair, that was way before I was even 16. To repair my first computer. And it was even my father who even linked me to a person, someone to come from Marondera, and to say that there's this young person, if you tell me to fix your problem, he can. And then I have to make what? I have to make ends meet. So as young people, we don't need to just sit back and relax and fold hands and say that everything's going to come on a silver what? On a silver plate. There are certain things that you can do as a person, right? But what is it that you can do? Ask yourself and see what it is that you're able to do. And I just have a question right at that moment. It sounds very nice to say someone came from Arondera to get his laptop fixed by you. It sounds very nice. It is nice. Why is it that we are afraid to do the dirty jobs? To go to Mbira and buy potatoes for someone who needs them, get dirty at it, and get paid for your dirtiness. Why is it embarrassing? Why are we all looking for the nice, come on guys, why are we looking for why is it embarrassing? Well, before you come, for Adventist young men, they always want to look sharp with the tie, with the, with the blue, with the brown shoes. The brown belt. The brown belt. So they can't get their hands dirty. Now, that's the thing now. Okay, people have the tendency of living for the society. What will the society say if I do this? To tell you the truth, me, when you look at me, I'm in construction. I'm a number 1 assistant builder. I hold that shovel like big time. I'm very strong. Why is that so? I love this statement which says, he is richest, he who is content to the least. For content is the wealth of nature. What am I saying? Yes, there is food on the table when I come out from my circles, right? There is breakfast for me, right? There is lunch for me. My mother is taking care of me. There is a roof under my
had, right? So I'm content with what I have. So I'm richest, right? But if I'm content with what I have, I might reach 40 years being taken care by my mom because I'm content. So I have to get out of my comfort zone. How do I get out of my comfort zone? I take a look at the animal called a tiger. A tiger is one of the fastest animals on this planet. A tiger has many rods during the night. It is very sharp-minded, right? But a tiger goes into the river or the dam where there are crocodiles, right? It is getting out of its comfort zone to go into the river to look for something apart from the normal meal, right? The tiger knows that in the river there are crocodiles, and the crocodiles are in their zone, right? If the crocodiles catch the tiger is dead, right? That's a risk it took because it is now fed up with beef. It now wants chicken. So being content is okay, but if you are too content, you might reach 40 years being taken care by mom. You need not to look at the society. I can give you an example. It's a testimony. Last week, Sunday, I got a contract like where I live. It's still a developing area. So I was called after Sabbath. There's this contract, 20 Mbira, a riverside. They wanted to be shifted from somewhere. I woke up to 5 a.m. in the morning. There was 20 years for those 20 Mbiras, right? I woke up around to 5 early in the morning. Then went there. By 8 o'clock in the morning, 10 years was down because we were working till 2, right? So I have everything. My mom can supply everything for me, but I should get out of my comfort zone, right? Be like a tiger. Like in psychology, you say we use the 180-degree mindset, right? Stretch the horizon of your righteousness. Look beyond what you have. Now, what I like about what you're saying is everything you're saying is very dirty. Everything you're saying. Majecha, even the word majecha is... Even the way I'm thinking. So you woke up in the morning to push a wheelbarrow. But you're saying there's US there. I'm waking up this body, which wants to sleep. I'm going to push it. Yeah. This mindset is what makes the person where we are even putting this recording on Facebook. Their success started in garages. True. Because they were not sleeping when they should have been thinking. Yes. So I'm asking also now to say, at this point where you're working so hard with the menial jobs, where is your pride? You're a man. Yes. Where is your pride? Where is your ego? Do you have a girlfriend while doing this thing? I want to ask. No, you know what they often say? Yeah. They say sweetness comes from the sweat. Yes, true. So I'm asking now, in our generation, to say, are these boys having girlfriends while pushing those wheelbarrows? So I want to ask someone else, maybe let me ask Calvin, to say, imagine in your Adventist state, you are pushing the barrels in the morning and you meet her. Yes. 30 as ever. What will cross your mind at that moment? Will you be proud for that? Yeah, come on now. Because me and you, we have no choice because we're married. We now know the value of pushing the wheelbarrow. But before, you would never want to be seen like you are suffering. So I'm asking the generation that we have, that is going to be the future generation, what is your situation? Okay, let me be very, very frank with you. Kupusha para ushina ushikayo chakucheko une upfu pa trousers. Why took out on your crash, you could really run away and choose another road. I think we can actually agree. Yeah. Why is it so? I want to come to a point where, because we are Adventist young men who are taught to live a life that they don't deserve. We wear suits that we can't even afford. I even go to take a trouser and a brown shoe and a green tie so that I can match and go to a big Sabbath. I'll tell you this. Yesterday, I went to this other big program in Highfields. I was actually driving a car that was not mine. But wow, it was. And you had too late. It had the impact. I ripped. So, because of that. Grand entrance when you came in. Where you got the car, didn't man? And
you kept on switching on and switching on. I forgot something in the car. I think the symbol should have been, behold, it was borrowed. And you actually go a bit later so that people see you, so that they can actually notice you. So because of these things, we don't then do this borrow thing, this everything, because we live a life that we have pretended to people that we don't go under. This, you get it now. So when we then do outside hustles and then people notices us, we are so ashamed because we lived a life that is not mine. I'll tell you a testimony. I have a friend of mine who started picking bottles for recycling. We used to laugh at him. So one day he was at Seke Road picking bottles and he then met this other girl from church. It was a disaster now. And the girl was like, so this guy, he picks bottles for recycling. You know, people who usually do that when you get it now. But the guy aka pika and he aka ora like maricha ma yes ma Benjamin chaoche and we had to go to him and say Shane aka come chimboti kwete sawo mari but that came from the bottles. So the pride is now we are ashamed because at the very onset we pretend to people. So quickly, a wise man once said, someone who's driving their father's car has no right to contribute in a council of those who own bicycles. Bicycles, yes. So if these boys own bicycles and you're driving your father's car, you don't qualify to be in the conversation. The one that bent. Yes. So I'm trying to bring across a statement to say, you are too embarrassed to be seen to be on the grind, but you have the audacity to ask a girl out. Yes. This is not telling. You are talking about budgetary constraints. What makes you go and ask out? Is it not an extra expense on what is already not there? Are you not living a lie when you do that? You actually are. And I think I would like to go back a bit. When we're talking about the church, it's a good thing that we are having this conversation, but I think it should start at church level. Some person was saying this at my local church. They're like, someone asked them, this someone is from another church. It was on a Sabbath. And they asked them, what are you selling today? And obviously they replied saying, I'm not selling anything today because it's a Sabbath. There's no way I can sell anything. Then the person from the other church asks, Sakamchano in the say for tithes and offerings. So it's something that should start at our local churches. Because as has been said already, as the Adventist church, I think we are probably too smart for some of these things. And I see it, and it not only affects us as boys, and probably we end up asking for things from our parents and all, but it also affects us. By the time probably things get better, we get our jobs, how will we end up returning the proper tithe? How will we end up giving a good offering to the Lord? You know what, Pastor Dickett? I remember when I was at Solusi, I had a friend, he's actually a very good friend of mine. I can say it on TV because fortunately, he's actually the FD at ADRA. We were roommates. So he says, you know what, Solusi, during our days, Solusi had so many students. I'm not so sure now, but we're almost close to 3,000. And then he was saying, have you ever thought about selling airtime? So I looked at him, I said, my guy, me... Selling airtime. Airtime. Come on, I mean, talk of something else. Airtime. And he says, no, but have you thought about it? We are almost 2,000 students here. People get into a combi to go to town 50 kilometers away to go and buy airtime. When we can... Then I said, no, but there are so many people who have nothing to do on this campus who could actually sell airtime. But he managed to convince me. So we thought of selling airtime. I tell you, my guy, I'm ever thankful to that guy that we were selling airtime. Of course, the first time that we did it, you know, people were like, come on, look at these guys. But eventually, I realized that sometimes when you really want to go for something, don't really worry about what people think. I think also that it tells you how well you know yourself. Because if you are worried about your image, about being something, you will lose everything. Do you know this pride we are talking about is something that resonates with everyone? In Zimbabwe will humble you. Of course. As a young person with masters, you will work at Spa. I have friends with masters packing bread.
So it's not the packing bread that I'm worried about. It's how they pack the bread. Yeah. That tells me this guy is not just a bread packer from nowhere. Yeah. It's meticulously how they pack the bread. It's masterly done. Why are you putting so much effort? And he tells you, no, I've got masters. Yes. You know, there's one guy who was driving a combi, who was renting a cottage. Okay. And one of his papers fell on the floor. He has masters in marketing. Yeah. But he's driving a combi. Yeah. If you see him, you think this is a useless guy. Yeah. You rather drive his own combi than to work and not be paid. Yeah. Another thing that I'm coming into now is, now that we've established that we should work, it is witchcraft for you to ask out a girl before you have sources of finance. What am I saying? I'm saying, in the Garden of Eden, Adam is given a woman before the work. Never. He's given the work. Before the woman. The first thing he needs to train up to dress, before to dress a human being, is the garden. So when he dresses up the garden, he has an idea of how to dress up a human being. True. But in the garden, there are 4 streams Yeah. that sustain the garden. Yeah. Okay. Of what? So you need 4 streams of income when you're a man. All right. Your degree is 1. Yes. What else are you doing? You got 3 to go. True. So you will find that the other things that you call useless will sustain you when your salary disappoints. Are you hearing what I'm saying? So as a young man, you need 4 streams of income. Yes. You need 4 hustles, 4 grinds. Why? You need to be then the priest of the home. True. You need to be then to be able to give a tithe Yes. and an offering to God. All right. So this brings me to another point to say, as Adventists, young men, Yeah. why is it that the young youth are not returning a tithe and offering? They are waiting to marry and get old or get jobs to return a faithful tithe. What are you giving? Well, the commandment says 6 days Thou shalt. Shall labor. thou shalt labor. Yes. So for you to rest on the Sabbath and you were resting the whole week, You're finished. it's not only witchcraft, it's not only sin, it's Sorcery. beyond. Sorcery. So you must, for you to be able to keep the Sabbath, you must actually Be tired. work. Be tired. The 6 to days. rest. Well, for the young people who are at home, especially the young men, you can freely contribute on our live chat box and see and contribute and talk to us on these issues that we're discussing. So on point number 1, Pastor DK is saying you must have your Grind. grind. Have a grind. Yes. So, coach, Have a hustle. Make sure you are having something you're doing with your hands. Yes. That's what you should have. Whatever your hands find to do it to the best of your ability. Before we go to point number 2, is there anyone who still... I want to say something. Okay, quickly and nice, short and sweet. Okay. Education can be the root to poverty. Education. Why am I saying so? You have your degree. You have this. If you have this thing which is called pride in yourself, pride is something which eats us a lot. So you might have a degree and say, if you have a degree, most people with degrees, they claim that I'm superior to do this job. I don't do this job. Me, I do psychology. I'm a 2-2 student and I'm an A student at Great Zimbabwe University. I'm recognized there. But you find me in the field. Like I wake up to 5 in the morning, then get out of the field at 9 in the morning, then get out to the other grind. You see, I wake up around to 5 early in the morning, kunotora majeja angu, na 8 nadoniza 10 US yangu. You're telling me all this as a recognized student who most probably has got a great future. You are saying future, no future, I have to do this now. Because that's what it is. Zimbabwe is the survival of the fittest. Yes. If you don't, a lion, a cheetah, all those big animals, they strive to survive. They go to their extremes so that they get what they want. Because that's what's on the ground. I'm not in the UK where I get paid more money per month because I have a psychology degree. I'm in Zimbabwe where I won't even be recognized that I have a psychology degree. Yeah. So I just have to do what's on the ground. Yes. So education can be the root to poverty. And I also think we are quick as young people to say I have an office in town. Yeah. We love to have an office in town. Yeah. We love to have an office in town. But this brings me back to my point to say, you can pay rent for the office in town, but what have you given to the Lord? Okay. What are you tithing? Yeah. And what are you tithing gross on it? This is where the challenge comes in to say,
As young people, we've been unfaithful for such a long time. Yes. God is not asking us only to tithe money, He's asking us to tithe our time. Yeah. Yes. Yeah. To tithe our environment. Keeping the environment clean is a form of tithe. Yeah. To tithe the relationship. Not to be in toxic relationships, to be in a relationship where you are saying, the boys are fun, but the boys are toxic to me. Okay. The boys are not moving. We're not moving together. Yes, they are making money, but their money is upon another man's sweat. Yes. Are you able to move out of that sphere? Because thus says the Lord. So, Ben, in your IT industry, when you fix someone's laptop, do you really replace the part you are charging them for? And if you didn't replace it and they've paid you, when you return a tithe and offering from unfaithful sales, is it a tithe and offering, or you are giving God a cut? Giving God a cut. Okay. Stealing. So Mfundis, are you saying that a man without a hustle is not allowed to have a girlfriend? That's exactly what I'm saying. Exactly. I'm saying, why do you want to dress a human being before you dress the garden? You see what God does? He brought in the garden before he put in the man. Powerful. So what sustains the man is the garden. Okay. So what sustains the woman is the work of the man. So if the man brings in an expense without having a solution to the expense, he's going to create a problem where he's going to say women like money. Yeah. Because he's broke. I read that quote. Yeah. It says, kune vakomana vanoti he handidyiwe mari nezvimoko handidyiwe mari nezvimoko. Sikanzi iwewe yekuti umbodyawo wega unayo here. Finished. Yeah. Finished. Well, that's hauna time yekugara kana mubakers inn kutenga russian nemachips nejuice re50 bond uchigara uchidya wega, but youare claiming kuti vakadzi vanoda mari, handidyiwe mari nevakadzi, but yekudya wega you don't have it. So let me understand this. When you don't put your hand on the plow to work for yourself, you'll end up being like dependent on a woman. Yes. So we have marriages where Kwati are no longer working. You've never worked. Your wife is the one working, but you're the one wanting to demand how the money is being used. How do you become a priest in the house when the situation is like that? It becomes difficult. Remember, there are two situations here. I'm not talking about someone who was once working and has lost his job and the wife is helping out. No, I'm talking about someone who doesn't work. You know, in mathematics, there used to be 0 minus 1. What is the answer? It can't. It can't. It can't. It's impossible. It's impossible. Yeah. So we are having Bible-holding people who are very smart business looking on the Sabbath. Yes. And yet, from Monday to Friday, they have nothing. They have nothing. Do you know something, Fundis, that boys are now actually sitting Papiriji and they can discuss that because they are so lazy to work. Yes. It's been so trending in the past years that ane baby motor, ane baby get it. Yeah. That people are now willing to go for girls that have it and not to go for these ones that would require responsibility from them. So because of laziness now, you end up chasing things than what the right channel is. So you talked about a garden, then marriage, then a girlfriend. But it's now vice versa. No, not marriage, then a girlfriend. Okay. After marriage, no girlfriend, after marriage, my guy. Don't put the girlfriend, then marriage. So it's a garden, girlfriend, then marriage. Yes. So now it's now vice versa. Courtship and marriage is now being taught to people that don't have grinds now. Yeah. And they are now starting with girlfriends without grinds. Yeah. And they would have problems within the relationship because they started on the wrong course or in the wrong start. So if you follow God's principles, have a grind first. Be able to take care of yourself, buy your own shoes, but be a man enough for yourself. So that when you go for a girlfriend, you are not depending on her or boys going out, you know. But no. Wait, just hold on. There's nothing wrong with having your boys who have your back. Let's make that clear. That is so clear. But they must be adding on to something. So it's like you go and say, you know what, I'm going out with my girlfriend. Yes. And say, I'm expecting to spend something like $20. Yes. So they ask you how much you ever have a back. So they have to bring in the 19. No, that's you know what it's like? It's like saying, I'm anticipating that I'll spend $20. But in case, guys, can you just but there's $10, something already. You know what I mean? There's something already. So that aspect of being able
to get a top up from your boys, that's okay. What about guys? But now when guys are contributing to everything, From transport. from transport, Airtime. to clothes you're wearing. No, man, come on. But they're having your back. Well, I think now this takes us back to the topic of the day discussion underlying here. That we're saying boys to what? To men. Boys to men. Meaningfully saying that there are certain things that are not to be done by boys, but they are for what? For men. For men. Boys, kunguruza machenjere. No, that's for what? That's for boys. Boys, yes. But now, if you're talking about men, right? You have to be self-sustainable, like what you're saying, right? Because I can't be this boy, man at the same time, whereby I'm 100% relying, right? You want to lean on me. What if I move? Then what? That's why at the end of the day we end up sharing these ladies with our friends. Because saying that if I'm the one who's funding, I've got rights. Titles. Yes. I have 50-50. because we go out. Well, guys, you hear what Ben is saying. Ben is saying, as long as you depend so much on your friends, they also have the right. Actually, Ben is saying, if I've ever sponsored you for your girlfriend, I have shares. I have shares. Not anything. Well, you are 100% sustainable to yourself. Or Okay, just make sure you give Ben back his money. and maybe the other thing, Pastor Dickett, the problem that we have is that, when we are boys, right, we always want to be associated with the men in the society, put the courts, right? Yeah. As in, I'm a guy, I'm muscular, I can do things, I can take care of myself. But yet behind the scene, there's certain things that even haunt us. Yeah. You see what? As we are just like to go to that fake way by people think that boys don't cry. Yeah. We cry. let's find out. You know what I'm gonna do? Wait. Ben, are you convinced? Wait, guys. Wait. We're on camera right now. Ben, do you cry? I do. Tino, do you cry? I do. Talent, do you cry? Hardly. Do you cry? Sometimes. Okay, you can go ahead. We'll continue this after the break. So you see that this is the same as this one with the grind, right? People don't want boys don't want to be known that they don't have a solid grind, so they just want to try to to beat about and then try to blend in and to fit in. But when I'm at home now, I'm on my own, then that's where I'm just thinking like, I've spent $20, so then what? Wait. Yes. Now, I know you've got so much to talk about that grind, because I can see even the guys back home want to go, but we need to move on to our next point. The next point I want to move on to is we've spoken about men should cry because it's natural. Yes. We're talking about men should have a grind so that they are able to tithe to God. Yeah. Right? There's something I want to bring across. That why do we spend so much time at the gym buying expensive perfume, buying expensive clothes, but still remain broke? Who are we trying to impress in that situation? Because that forces you now to dress. We always say women dress funny and dress for us. Yeah, they do. But there are some body parts that we are now revealing. You don't work. You're always at the gym. But you're wearing these tight-fitting clothes. And all you do is come to church late in the tight pants. These labels. And you just... There's a way that we do it. I want to understand, for me, to say, if you have enough money to buy labels, enough money to go to the gym, how come you are not showing signs that there's something constructive you are doing with the money? So in essence, Pastor, you're saying it's possible for you to put on expensive cologne. Yes. You put on nice tight tops. Yes. Top of the range suits. Yes. But you're still staying with your mother. This is where we are now confused now to say, it's not telling. For example, when you buy a car's worth should be 10% of what is in the bank account. So if you buy a $5,000 car, it must be 10% of what's in your account. If you buy a $5,000 car and you don't have money in the bank, downgrade that car to a $1,000 car. You don't deserve to drive it. Tino, you have been deep in thought. What are you thinking, young man? All right. What I'm thinking right now is that's where the difference between boys and men comes in. There is the case of investment, and then there is the case of just buying, and the money goes. Investment. What happens later is your money comes back. Exactly. Chances are there it comes back doubled.
sometimes even tripled. Obviously, the right kind of investment. So I think it's also something. Okay, when you talk of the right kind of investment, because obviously we've got quite a lot of young people who are listening right now, and you are saying investment in Zimbabwe, does it work? Are we talking about actually taking your, exactly, What? I mean, we want you to, because I know you're doing economics, finance and stuff. What do you mean when you say the right kind of investment? Okay, it can be split into two. The Okay. right kind of investment considering the Zimbabwean economic situation, and also the right kind of investment considering our faith. Okay. The first being considering our faith, obviously, anything that goes against principle is out. Okay. Even though it brings in as much money as possible, I don't know. All right, so we go back to the two types of investment. Well, the first being investment, which is proper in the Zimbabwean situation, and the second one, which is proper considering our faith. Obviously, we cannot talk about something that goes against principle. And at the same time, considering the Zimbabwean situation, I've heard of a lot of people who are saying, ndakatenga mashares with this certain bank, and zvakangonyura. So that's out as well. But there are things that were being talked about here. Kutongo tenga something, all right, let's not say kutenga. Being a go-between, you know there's a gap muharari. And since there's a gap muharari, a certain product. Let's say water. Let's for say instance, water. Kwairi kuwanikwa ku Mvuma. For example, being a go-between anongo transporter water from Mvuma to Harare is investment enough. Because because of the gap that's there in Harare, Maria ya wakto iwana, since you're the one who transported the product. So I think this financial education is quite important in our boys so that they can become men. In this case, so that they can become Pastor Katusa and Pastor Gwati. All right. Because I like the example. Keep on going. Yeah, but you should have started with Pastor Gwati, then Pastor That's where the Katusha. problem is. We started okay, the way it was. I like it. We did it very well. But you see, one thing I like, young men, as you go on, is the problem is there's a lot of gaps. We have power problems, solar. COVID is actually a gap. There's so much that young people can do. But we're too smart. But Kwati. Yes. You are talking as a man who's been tried and tested in the fire. You have no choice. If you don't make the money, your wife will starve. The boys have choices. It is a choice to go out and hustle. It's a choice. But I can't have Ben asking me for airtime. But he's saying financial intelligence is what we are lacking. Yeah. To say, I got $20 instead of going to Pizza Inn. What should I do? What should I do? Maybe let me use 5. There's a gap in the... There's a gap. What do I need to increase it? Let me go and buy tissue paper. It's going for $5 for 500, for 50. Let me sell tissue paper in my hood and make this one have babies to cover up the money I'm going to expend that side. We're not thinking like that. We are saying, how can I be seen to be selling tissue paper? We're too smart for that. We're too smart now. And ultimately, we've got well-dressed, poor young people. Before we go for the break, now, this is what we want to do. For instance, let's take Tino's point, financial education. Yes. I'm going to put you on the spot because you're a pastor, probably, and the elders, parents, under the dictates of our voice. What are we doing as a church, whether a local church or whether the conference or what, to make sure that our young boys have this financial intellect, so that when they do have something in their hands, you hustle, you sell your 20 Mbira, you do whatever you do, you now have about 30 US in your hands. Yes. What should you do with that? Should you buy the cologne that you've been talking about? Should you buy the brown shoes to match the green tie? Or should you have that financial intellect to say, now, I must look for a gap in the society. Yes. Where I stay, there's no electricity, there's no water, or there's no whatever. What is it? How can we bridge that gap? What we do as a church, we start teaching the principles of stewardship. Unfortunately, people think principles of stewardship is just for church. Principles of stewardship go outside of church. One, the stewardship of time. How are you spending your time? Yes. If you are spending your time, waking up at 12 o'clock as a man, the money is made
from 8 o'clock to 12 o'clock. Wow. After 12 o'clock, you are making no money. So there you have it, boys. If the sun wakes up before you, then you are in trouble. Join us again when we come back, and we're going to probably look at 2 more items that we need to help our young men. These are not exhaustive in them, but we're going to continue. Thank you guys for the beautiful, beautiful discussion. See you after the break. Parijino hatinga jiwesese dakara taona Jesu ungetashingirira kare kare dufuna mojapera tichazo jiwesisa kare kare tashikeyo Parijino hatinga jiwesese dakara taona Jesu ungetashingirira kare kare dufuna mojapera tichazo jiwisisa kare kare tashikeyo tenzi wenu oya nebiri Mbiri takunda Mbiri takunda Tenzi wenu oya nebiri Mbiri takunda Welcome back to the Men's Cave. Wow, there's some who have graduated from being boys already to become men, because there are certain things that boys do that men don't do, and certain things that men do that boys would never do. So we need to transit from boys to becoming the men that David said to Solomon, be thou a man. And yes, this is what we are discussing. Well, guys, time is not always on our side. Then as we come to the conclusion of this, what's the take home to the other guys who are at home? What is it that we can glean? I know we could have discussed quite a lot past the ticket, and I think we still have another opportunity to discuss more. Today we're focusing mainly on how do you make things come to end. Kevin, what is it that you'd want to challenge the young men out there? Okay, so I'd say I'm a preacher, but it might not be an excuse for me to have a side hustle. Singing in a choir, doing doing God's work. We have an example in the Bible of Paul himself, one of the greatest evangelists of our time. But he actually say, I was making tents as a side hustle aside, so that I didn't go to church. So because of that, you aspiring to be someone in life must not be an excuse for you to have a side hustle. After preaching, you have to go home and eat. After singing, you have to go home and eat. After Health Expo, after eating buns and apples, you must go and face reality home. So this financial thing will come in our way, and we have to be a man enough to tackle it. Let's have side hustles. Let's play with good friends, people that have a vision, and let's sustain ourselves, and let's be men enough to be people who are responsible of their time. Well, you ought to be responsible, because you definitely be accountable for who you are, because I mean, hey, a man has to be accountable. A man is a man. You got to be accountable. That's true. Just got to be accountable. Okay, so what are you taking home for Gugu today? My take home is... No, not your take home. I say, what are you taking for Gugu? Oh, for her? Yeah. I think my bank balance should bring her joy. Before I spend. Before you spend? Yeah, I think she should hug me better. She should hug you better? My bank balance was okay. Well, don't talk about hugs, because we still have boys. They have not yet men. Okay, let me talk to Talent. Talent, what is your take home? What do you want the young men at home to really grasp as a take home? As an aspiring psychologist and someone who, by the grace of the Lord, will be up there. In psychology,
there are 5 words that should be in the human vocabulary. What's in it for me? 5 words. What's in it for? Yeah, true, there are 5. Words in the human I got vocabulary. confused by the what. So, as a person, you need to know that when you are getting out of your house, there is something tangible, something productive you are going to do. Not just get out of the house and go shops and sit on the bridge with boys talking zero. Okay? You need to know kuti panduku buda mumba. There is something that I'm going out for. Something that I'm doing which is tangible. In personally, when I know kuti I don't have anything to do, as a person who enjoys his own company, but I also enjoy the company of others, I will spend the whole day at home. Like we have the Bible, the scriptures. So you might spend your day reading the Bible, reading psychology stuff, because psychology and the Bible, they work hand in hand. For example, in psychology, they say that, I just want to swerve a bit. They say in an ideal society, there would be no need for lies. But we live in a world of deception. So whether you like it or not, you're in the game. So it's up to you to win or not. But I tend to criticize that. I just say that in an ideal society, there would be no need for lies, period. Yeah. So I advise the boys who are aspiring to be men to keep this in mind. These 5 words in the human vocabulary. What's in it for me? So that doesn't mean that by getting married, you become a man. Yeah. Marriage doesn't make you a man. You're a man when you come into the marriage. So what makes you a man is how you put your grind together, put your ducks in a row. Okay, Ben, what's in it for you? That would be the question. Growing up is the ability to make decisions and act upon them. It does not necessarily mean having many years, as others may think of. So I lost you there. I said, growing up is the ability to make decisions and act upon them. Okay. It does not necessarily mean having many years, as others may think of. So life is not constituted by the number of years you've lived, exactly. but by the decisions that you made. In those number of years you've lived. And then he steals my lines. Wow. Exactly. Thank you. Welcome to the group. Well done. All right. So now, what am I saying? As a man, right, or as an aspiring man, or boys who are aspiring to be men, Yes. right? We're saying boys to men, right? You need to come to a point whereby you need to stop being dependent on your parents, but your parents start depending on You. right? You need to give them that break, that relief whereby you can do something. I remember, Pastor Kwaji, remember that photo that we circled on WhatsApp and we were laughing of that young boy we had those 2 fish, right? Oh, yes, Then yes. that kid, and look at the age, and then he has something to bring what, like at this age, right? So it's not always about having something that is huge and massive, right? But you know, those little Something things to contribute. Yes, they can appreciate. Saying, okay, KV has gone out, but when he got back, right? Because you've done something as a person, right? So the idea is for them to feel your worth within the house. Yeah. Well, I wanted to say this program is not only for the young man. Even for you, a young woman, it's good for you to know some of these things so that you challenge the young boy man, who the becomes wooing young man, yes. to say, hey, this is what you You ought are to do. supposed, actually, when you are being asked out, you should have not the Checklist, criteria yeah? is tall, short. No, what do This is your grind. And so when we're in town, what will we eat? Yeah, we should ask relevant things. How's your mother? I know I took care of my mother. These are the things we should be asking, not his eyes. Is this? Is tall? Is light? Those are irrelevant. What if he gets burnt and becomes dark? Yes, you know what, Pastor Tickets? Even these days, you know, these boys, they always complain. When you say, let's meet in town, then they'll be like, let us meet at Cream Inn or Nando's. Then you are worried. Sometimes maybe she wants to buy you ice cream whilst you are talking, then they change We have not met those.
It's very rare to find the women who will invite you to Nando's and they are going to actually take care of you. They are trying to make the circle of movement very limited. To say, let's try and move around Nando's areas. Yes. Yeah. We're not saying they're not there. No, you know what I'm saying? That, you know, there's inclusivity, right? Of course. As much as it is boys to men, they are also our ladies, Yes. right? They also ought to be responsible, right? Yes. That means even when we go out, right? Even nakatenga drink, right? Daramatenga. Those overtenga drink, that's being responsible. Same applies being at home, right? Be responsible. Bring something onto the plate. Well, I like the courage of Ben. He says, yeah, you must also be, I mean, I'll buy everything else. What you just need to do is to buy The drink. Because his money can only fit other things. Yes, he doesn't have money for drinks. No, that's fine. So, Tino, All right. What I can take home is financial intelligence isn't something we have to learn or go to school for or attend a module or something like that. All right. It's in every choice that we make, every monetary choice that we make. We always have a choice. you know what? I sometimes when I'm trying to process what this young man is saying. I want you to repeat exactly what you said. You know, because I mean, this is the conundrum we have. This is the problem that we have. We think that because I didn't do accounts, so I can be as extravagant. Exactly. I can be the prodigal guy. That's it. But I like this advice. It says you don't necessarily have to go and do accounting 101. But it's in the Choices, small choices with 5 Are you cents. trying to show us that you both did accounting yet? Of course we did. I mean, You are not very funny. we already, man. Come on, look at it. Look at it. Look at it. Ben, follow the script. 101. Ben, follow the script. We are the men here. You are the boys. We're trying to bring you to where we You're are. not allowed to ask us. Yes, Tino, you can go ahead. In every decision that we make, we have a choice, and we have to, after making the decision, we have to look back. Did this decision leave me at a better place than when I started, or am I worse off? Sometimes, obviously, you are going to be left worse off temporarily because money doesn't just come then. Sometimes it takes time, patience. So every time we make a monetary decision, let's make it a point that it leaves us at a better position than when we were. And well, trying is always a good thing. Sometimes because of the economic situation, you start something and it doesn't go on well. But that's not a reason to stop. It's just a reason to maybe put more effort the next time so that it may go on well. Exactly. Well, before we come to the conclusion, Pastor Dickett, you do the conclusion. They say if at first you don't succeed, Try again. try and try again. The problem is many people, when they fall, they remain on the ground. Yeah. You just, I mean, that's the quality of a man. That's you it. need to, I mean, how many of us have got a bicycle from their parents and from the first day you were just cycling speaker? You need to fall down first. Actually, I once got a bicycle. And there was this beautiful girl that was coming from school, and it was raining. So it was my first time to ride on the road. Now, her beauty was perplexing. It just wiped me off. I just felt, so I went into a puddle of mud. Take note, he was a boy by then. Yes, in my boyhood. So in my boyhood, I didn't realize that if I keep paddling on the mud, I'm getting deeper. So I paddled so much on the mud, I got to a point where I was just stagnant. And you know, when you are stagnant that long on a two-wheel bicycle, the next thing is for you to what? To fall. So she was coming. When she got close and I was stuck with this bike that was no longer moving, I tumbled in front of her. The embarrassment. But I picked up that bike and I had my head strong and I moved on. I learned from that. How old were you by that time? Doesn't matter because I learned that. I learned that and I never cycled in front of a woman Talk again. about the perplexing beauty of the girl. I was in Form 4. Well, listen, guys. Now that's where Pastor God says this is the conundrum. No, this is the men cave. In the men cave is the men who ask the boys the questions. Yes. The boys don't ask the men the questions. We are just sharing So with please you. take back your questions. Well, we are coming to the end
end of our show. In this Man Cave, we've been discussing on how young men need to grind. Well, Pastor DK, thank you for being the co-host in this one. I think next week it will be interesting because Mrs. KK with the ladies, you know, let me tell you the topic. It says, from girls to heroes. Heroes, from heroes. So these are heroes. Yes, and so they put these an girls S. Are moving from heroes. So guys, if you don't pick up your grind here, Heroes. you won't become heroes. We'll talk about heroes. Exactly. So before Pastor Dickett brings us to the conclusion, I want to say to the young men who are listening, even the girls, it's also good for you to learn on how you can also bring these things on the discussion. So Pastor Dickett, just conclude for us what we've been discussing today. Like we said, this was not conclusive. We just probably took one or two aspects of what it is to develop the boys to become men. And I think we might have another discussion on the same We should, because we just went superficially on the surface. Yeah. We were just talking generally, and that's what we do in a man cave. Yes. We have not gone to tell each other the truth, to say you need to up your game. Yes. We are just talking superficially to say, guys, this is what it is. And from what we've learned, from what the young man has said, I think even men need to know to be financially intelligent. There are battles of the cars, you know how we do. If you buy a new car, I want to buy a new car, but it leaves me broker, and it doesn't change anything in you. There's so many battles. If you're broker, it's better. You can be left broken. Yeah. So there are certain things that we need to also put into perspective. And this is some stuff that we need to talk about, constructive conversations, where as men we build each other and set up each other. If you've got a hustle that needs my talent, there's nothing wrong in us collaborating. Yeah. But honesty and trust is what is needed. You must be trustworthy before you enter a transaction. This is what we are learning. And the stewardship of time, stewardship of money, God remains the center of all the hustles that we do. But before you get a girl, have a grind, or else she will grind you. Well, that's what you get it from Pastor Dick. And before you Killed my look. She will grind you. Yeah. okay, I think let's just do it together so that it makes. That's what I'm saying. Okay. Before you get a girl, you need to get a grind before she grinds you. She grinds, yes. Yeah. Because now you are going to be avoiding places where normal people go to. Because you don't. There you have it, Pastor Dickett. I love this moment. Wow, we are in a man cave. We are in a man cave. So these are allowed because our women are not here to be able to. Thank you for joining us on Reality Table as we are talking about how we can make our boys develop into men. Like we said, this was not exhaustive. We just took probably one or two aspects. We'll be back again to talk on this matter. Next week, please don't miss, especially for the guys. Mrs. KK and the girls are here to talk about from girls to sheroes. God bless you. Women, all the women are there. God bless you. Let's make next week Sabbath as we experience heroes. Mambo wedu Latino shingaira Sekunge muvengi okunda Tenzi chitirirei Kare kare kuchema marwazo zapera Tichazo jiwisisa kare kare Tashikeyo Mambo wedu Latino shingaira Sekunge muvengi okunda Tenzi chitirwirei Kare kare kuchema marwazo zapera Tichazo jiwisisa kare kare Tashikeyo Tenzi wedu oyane miri To impira takunda Tenzi wedu oyane To impira nembiri To imbiri takunda Tenzi wedu oyane miri To impira takunda Tenzi wedu oyane To imbira nembiri To imbiri takunda To imbiri takunda
enkosini wathi ngegama lika Jesu ngathola ukukhululwa wesumthandazo wami wangithethelela wangingethula umthwalo wangishiya ngethulo ngangisonesibi enkosini wathi ngegama lika Jesu ngathola ukukhululwa wesumthandazo wami wangithethelela wangingethula umthwalo wangishiya ngethulo yebo wethula umthwalo ungadlula yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela uJesu wavusa umoya wami wangingethula umthwalo wangishiya ngethulo yebo wethula umthwalo ungadlula yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela uJesu wavusa umoya wami wangingethula umthwalo wangishiya ngethulo wangithula umthwalo wangishiya ngehlanzekile uJesu wami wangithula umthwalo wangishiya ngehlanzekile kusi Jesu yangithanda kusi Jesu yamuthanda kusi Jesu wangivela lapho esiphambanweni kusi Jesu yangithanda kusi Jesu yamuthanda kusi Jesu wangivela lapho esiphambanweni uJesu wami wangithula umthwalo wangishiya ngehlanzekile uJesu wami wangithula umthwalo wangishiya ngehlanzekile ngizomethemba njalo uyayazi indlela uzongihola Jesu angisekele ezulwini ngolanda ngibongaphakade ungethula umthwalo wangishiya ngethulo ngizomethemba njalo ubuyayazi indlela uzongihola Jesu angisekele ezulwini ngolanda ngibongaphakade ungethula umthwalo wangishiya ngethulo yebo wethula umthwalo ungadlula yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela uJesu wavusa umoya wami wangithula umthwalo wangishiya ngethulo yebo wethula umthwalo ungadlula yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela Jesu wavusa umoya wami wangithula umthwalo wangishiya ngethulo yebo wethula umthwalo ungadlula yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela uJesu wavusa umoya wami wangithula umthwalo wangishiya ngethulo. Hello, my name is Dr. Machando. I'm a clinical psychologist and my work involves helping people deal with behavioral, emotional and mental health problems so that they can live their lives to the full. After receiving some feedback on the first video entitled Who is Destroying Your Esteem, I'm delighted to share with you this new presentation, which is a follow-up to that one, to look at some of those issues. So now, who is destroying your esteem too? The structure of my presentation is that I'm going to look briefly at some of the things that destroy your esteem, and then today we would like to focus on the solutions. So we'll look at what we call intrinsic solutions, some of the things that you can do to draw internal strength upon yourself, and then external things that you can do to build a wall to protect yourself against the many things that are likely to crush your esteem.
And finally, we'll look at how you too can be instrumental in build other people's self-esteem. Our leading verse is John 10 verse 10, and it reads, "The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and that they may have it abundantly." So in the first video, we learned that low self-esteem has a lot of mental health issues. We learned that it is associated with poor problem solving. So a person who thinks lowly of themselves don't even attempt to solve problems because they think they are incapable of doing so. Low self-esteem is associated with problems with confronting life situations or even timidity in trying new things. So you'll find that someone who thinks lowly of themselves try to enjoy such things about life. You won't even try bungee jumping because you think you're not good enough, or you are afraid of how people are going to evaluate you. So you find that this person is restricted in terms of how much joy, how much things they accomplish in life. So low self-esteem or high self-esteem determines how you relate with others, how you feel about yourself, how you feel about situations, about places, about people, about, in short, it determines how far you go in life. Okay? One of my favorite writers, Ellen G. White, has this to say about esteem. In the book Desire of Ages, page 668, she writes, "The Lord is disappointed when his people place a low estimate upon themselves. He desires his chosen heritage to value themselves according to the price that he has placed upon them. God wanted them. Otherwise, he would not have sent his son on such an expensive errand to redeem them. He has a use for them, and he is well pleased when they make the very highest demands upon him, that they may glorify his name. They may expect large things if they have faith in his promises." You know, I really imagine that if the Lord is expecting, if he has placed such a high value upon us, who on this earth should make us feel low? I'm so passionate about how people feel about themselves, about esteem. Why? Because I've seen in practice how low self-esteem has such a huge impact on a person. We get adolescents returning from college, being sent home because they are not fitting, they are not functioning very well, they become depressed, they withdraw because they think lowly about themselves. We get children being sent from boarding school, collapse, fenda, and you know, we call them clinically panic attacks. So people suffer from anxiety, they suffer from depression, where some people self-harm. Unonzwa muna achiti ndakatanga kuzvicheka ndine kana 13 years, and now it's maybe 7 years later they are trying to, or some people will actually try to commit suicide. So having dealt with those cases, and I'm thinking, here is a number of people who have attempted suicide. How many people have actually attempted? How many people have actually completed and killed themselves? Because those ones we don't get to see them. So you see that high school, primary school, university, even real life can be very mean, and it destroys a person's esteem. We find people vachiseka wakabata mromo, you know, ku primary zvanzi ane saka, you know, you unetango une get rebora, you know, kana kuti you've got rabbit teeth, or you know, the different nicknames that people get in primary school in particular. There's a lot of bullying, and so as people grow up through in those environments, you find that they begin to feel worthless, hopeless, they begin to feel low and less confident because of that. I remember growing up in high school, people used to call me Mafuta, and they were so creative. So some would say Mafuta, some would say margarine, some would say cooking oil, you know. And I must say I wasn't as fat. But what surprised me is that when I went to a different school for high school,
There's this one person who would just say to me, you are so fat. You are so fat like a potato. And each time you'd say, roll in my potato when I'm walking. So, you know, I have been able to outgrow all those things and I can talk about it smiling. But there is vast scientific evidence that shows that this impacts on people's lifelong relationships. So, for example, you find that men and women struggle in relationships. They've got insecurity because they have been put down as they were growing up. Not only young people, even adults will continue to suffer from those negative childhood experiences. Low self-esteem is rampant in a lot of relationships, and you find that someone constantly seeks affirmation from their spouses. They constantly think that they are not good enough for their spouses because of the childhood experiences. These people are highly sensitive to criticism. They are extremely sensitive to the slightest hurts, and they find it very difficult to forgive because they take most things personally. If you this person is quick to question why they've been made to get into that car, and they always have negative attributions towards anything that happens, whether it be positive. They'll think, people are feeling sorry for me. If they think it's negative, they'll say, yeah, I deserve this. I don't, I'm not worthy the good things. So they are easy to perceive rejection even where none is meant. High self-esteem, on the other hand, even when something negative happens, the person is quick to bounce back and move on with their lives. Okay, so high self-esteem is associated with a much more satisfaction in life. Now, there is strong scientific evidence that how we think about ourselves, about the future, about the world, impacts on our emotional health. And I want to share with you, I want to take you through that, so that you see the connection between what you think about yourself and your body. For example, how someone can end up becoming depressed because of simply how they think about themselves. Okay, I'm going to ask you to sit back and be as comfortable as possible and just pay attention. And I'm going to ask you to take part in this exercise. It will take about 2-3 minutes. Are you ready? Okay. Just make sure that there's nothing that's going to disturb you, and close your eyes for the next 2-3 minutes as we go through this. It would be nice for you to try it so that you see how your own body and your thoughts are related. Okay. Now I want you to think of a lemon. Where is your lemon? Some people say it's in the tree or it's in the fridge. Just reach out and take your lemon using your hands, like physically stretch out your hands and take your lemon and start peeling it slowly. And as you do that, pay attention to your whole body. Like pay attention to your mouth, pay attention to your body sensations, pay attention to, just be there as you peel the lemon and you feel the juice, the oily lemon smell of the juice from the peels. And you feel that smell, white from the juice of the lemon peels. Okay, so when you're done, you've got this white mass. Split it open, water by one. Just take one segment and pop it into your mouth, and start chewing slowly, ever so slowly. Savor that lemon taste. Pay attention to what's happening to your body as you do that, as the bitter lemon swells in your mouth. And swallow. Okay, another segment. Take it in again and start chewing slowly. Okay, you can open your eyes and let's see what's happening to your body. We usually get a lot of responses when it's a large group. You hear people making sounds, and you see people twisting their faces, as they when I ask what people feel, some people will say they begin to salivate more. Some people actually feel the bitter taste. Some people, I especially get fascinated by the, twisted faces. I'm swallowing actually, and I always do. Like I'll swallow once or twice each time I do this exercise. But
Where is the lemon? The lemon is not there. It's not there, but my body is responding just as I am quite sure some of you responded as well. Some people say, ndonzwa kuti mwiri wese. And I'm thinking, even though I've done this activity like hundreds of times with hundreds of people, my body still responds, you know? Just like how if you have ordered your favorite meal, if you hear bad news, your appetite goes immediately and your bowels, you know, loosen up and you start having a running stomach. So that's how powerful our thoughts are in terms of affecting our emotions and in terms of affecting our behaviors. Why is this important? What is the practical application? Let me show you let's do together a quick activity. So if we take a blank paper, in the Garden of Eden, we know that Adam and Eve had access to lots of trees. If we want to count them, some will say they were countless, they were a million, they were, you know, they had lots of things that they had access to in terms of food, in terms of trees, right? And some people will say, they had everything. And I totally agree, they had everything. But guess what? If we divide our paper into two, on one side, we populate it with what we believe that Adam and Eve, what we know they had, which is lots of trees, lots of, you know, because God said, I'm giving you everything. And that was before drought, that was before, you know, sin. So we can't even start counting. No trees were extinct by then, okay? If we populate one side with what they had access to, we also know that God said they were not supposed to eat one tree. So it means there is this that they had access to and there is what they didn't have access to. So when I do this exercise, we usually ask people to draw, symbolizing what they had access to. So you imagine that they had everything, like they had so many trees to eat, right? When we did this with my family, I said, let's do it, populate with what they had, and then on the other side, we populate with what they didn't have. So in this case, people would put maybe just 10, which is the one tree. And so I noticed on one of my sons that there was nothing on the page. I said to him, so what's happening? Where is what they didn't have? So he says, it's there, mom. It's just a dot. You don't see it because it's negligible. And that's true. It seemed negligible. But guess what the devil does? Let's start by looking at who Adam and Eve were. They were the sons of the living God, and Mwari ndiye anotaura kuti nyika nekuzara kwayo ndeani? Ndeyake. Saka nyika nekuzara kwayo, Adam na Eve vari mababies aMwari, surely they had everything, but guess what? They didn't have that one tree. Naika. So it is a fact that no matter who we are in life, we might have everything, but there will always be that one thing that we don't have. What does the devil do to our minds? The devil will come and ask you, is it true kuti makanzi musadye? Eve will try to explain, no. Zvimwe zvese tinazvo, tinodya zvese. I guess she was trying to explain to the devil how much they had access to. But this is what the devil does. The way he did to Eve, he says, Eve, as Eve explains to him, kuti pane muti wana watakanzi tidye. The devil says to him, manje muti wacho iwoyo ndoune yese. The devil is doing that to us today. He makes us forget all the trees that God has bestowed upon us, and he makes us focus. So while we have a lot of things going in our lives, like each one of us has a lot of things going that we should be thanking God for, the devil magnifies the things that we don't have. Whatever it is, it might be physical, it might be financial, it might be in relationships. Whatever that you don't have, the devil makes you think that it is that which is most important. That's why you'll find that people start ruminating. So rumination is when you think over and over and over that one thing that you don't have. You start worrying about it, thinking about it, such that you forget about all the things that you have. The devil clouds our minds using the one thing that we don't have, and we end up not realizing the many blessings that we have upon ourselves. Okay, so
What we need to then remember is that there is no need to diminish our esteem because there is something lacking in our lives. It's normal. We are in this world, even in a perfect world. Adam and Eve had one thing that they did not have access to, okay? So we need to appreciate that which we have so that our minds do not cloud what we have, okay? How does the devil chip upon our esteem? Do you know sometimes it might actually occur in the most innocent of things? I remember when my children started growing up, you know how when children are young, they look at you and you appear like a giant. So as they all started growing up and they all started growing taller than me, I could see that it would fascinate them because they would look at me and say, ha, I can't believe this, Mama. You are so short. Like I had all of a sudden become shorter than them. So they would come, Mama, you are so short. Hey, Mama, you are so short. Hey, see, I can reach this, I can reach that. I don't need a chair to get that thing. So they would really, you know, marvel at how short I was. And guess what? I started feeling short. Like I started feeling super short and I became sensitive to standing beside my husband who is tall like them. I started wearing heels to try and make up for the height until one day I confronted my husband. I said to him, tell me, how do you feel about my height? And he looked at me puzzled. And said, where is that coming from? You know, what about your height? What has changed? And yeah, okay, I started feeling calm again. But do you see how something supposedly innocent, if it's said over and over and over, it may actually shake your esteem? So what am I saying here? You are not immune to, you know, being suffering from low esteem. Don't think that you are at that level where you become immune, like nothing can reach you. You need to be constant, and likewise, you also need to be sensitive to what you say to other people, because no matter how strong a person is, they too can be shaken by small things, big things, even some things that are meant innocently. I get surprised at some of the things that happen. So for example, maybe a child has disclosed that they are depressed, they have felt safe enough to share with their parents or with their friends. You then find the parents or friends making fun of that. Janza, iwe depression siya maplates angu pamwe ukazotakura maplates uno atizoziya depression yako inokubata ukazoda kutozviuraya ipapapa. You know, it's possible to get negative feedback from the people who are supposed to protect us, unfortunately. And in some cases, it can actually be shockingly bad. I remember this one case which was out in the papers. A father committed incest with his daughter, and she became pregnant. And you know, as the issue came out and the mother of this victim learned about it, paunongochifunga kuti pamwe mai ndo vachanyaradza mwana, mai vaimuti kana akangoitwa musikanzwa like any other child because she was an adolescent, zvanzi ndoziva kuti sei usinganditeereri because iwe neni tiri pabarika. Who says that? When your husband has committed incest with a child and you woti mwana iyeye tiri pabarika, people can be so insensitive. Vakoma nevaningina vaperpetrator vachitoti mainini because maka muri mudzimai wa brother wedu imimi. It can be this bad. So sometimes when you see people shrinking in their esteem, it should not be in our place to judge, because we don't know what they have been through. We don't know how the people who are supposed to protect them have actually been inflicting pain on them. Okay, so what then should we do? Number one, we need to reality check. When someone says something to us, step back and see what is the truth about this. If, for example, you were walking around and you meet munhu anorwara nepfungwa, vamwe vanoti benzi but isa hadzizoshandisa zvedu mashoko iwayo, but ukanyatsoona kuti baba ava pfungwa dzacho hadzina kunyatsoita zvakanaka, vakapfeka hembe dzakawanda dzine tsvina, muvhudzi rutange rine tara, vachinhonga chikafu mubhini, vakakuti hembe yenyu yakashata imi amai imi, do you even think twice about it?
You don't. You just ignore because you are looking at this person and acknowledging kuti munhu anorwara nechi nepfungwa, and you value your own opinion over his opinion. So each time you struggle, each time you get hurt by what someone says, what you are saying is that person's thoughts, you are esteeming how that person thinks more than what you do. Urikuti uyu munhu pfungwa dzake dzakakosha kudarika dzangu, dzakakosha kudarika vamwe vanhu vese vanondipa feedback iri right, and I'm asking, why are you giving that person that much power over you? Who has placed them in that high seat to be making those judgments? How is that person qualified to be making judgments about people? Whether it be about dress, whether it be about anything that people make judgments about you, and you start getting hurt. Why are you giving them? Question is, how are they qualified to make those judgments? Why are you making their opinion matter over yours? And you are fearfully and wonderfully made, if it's good, if it's anything to do with how you look, So don't give power to comments, okay? How then should you respond to negative feedback? Step back and see if there are any lessons to learn and learn. Is there anything that you can do differently, or are there any lessons to learn? So that you correct if there's anything to correct and you move on, okay? If there's something that you can do differently. The next thing is you need to reframe. Reframe. What do we mean? Imagine that you are wearing different spectacles, different lenses, that if something is painted in a certain way, put on glasses, different lenses, and try and see if you can see that story in a different way. Does that make sense? So for example, if you had a difficult childhood and you are busy feeling sorry for yourself, instead of looking at yourself as a victim, look at yourself as a victor. So something like, because from such a lowly background, and for me to be here, it means a lot about me. Okay, whatever you suffered, what does it mean about you for you to have been able to keep your head above the water and not drown? It means you already have what it takes. If you had the privilege of what these other people had, you would be somewhere else. Okay, build yourself. So last time we spoke about Goliath, how he was physically endowed as a giant. We may not all be giants, we don't have to be, but we need to polish whatever we are so that we make the best out of it. So work on your physical image, work on your financial image, work on your spiritual, whatever. Work on all your aspects to at least bring the best out of what you have. You need to step back and say, I've done I've done the best that I could, right? So if you remember, David, when he was about to go and fight Goliath, Saul wanted to give him his armor. But in verse 39 of 2 Samuel 17, David refuses. Achiti, I have not proved your armor, right? Says here, David said unto Saul, I cannot go with these, referring to Saul's armor, because I have not proved them. So my challenge to you is, which tools have you proved? You need to also exercise your own tools so that you can evaluate yourself. You can depend on the tools that you have proved for yourself. Okay. So one of the ways that you need to do that is to build yourself. We know that David, even as he was talking about Goliath, he said he was going to depend on the living God. But much as he depended on his faith in God, he went with 5 stones. 5 stones, not one. Same applies to us. We need to make sure that we are also building various aspects, various facets in our lives. Whether it be an income stream, we are not going to have to depend on one thing. See what 5 things you can add to the various facets of your life. What is your first stone, second stone, third stone? Build yourself, build your CV. Mafona ari kuupdata, mota dziri kuupdata, software ino updata. So you want to make sure that you also are updating
even your social circle, your health, what are you doing about it so that you can strengthen yourself. Okay, the other thing is simple self-care. Exercise gives you this amazing self-worth. You begin to feel good about yourself before anything has happened. Good diet, making sure that you are well hydrated and sleeping well are some of the things that are helpful. There is also one thing that is at everyone's disposal that you can use to build your esteem, and this is charity. Yes, acts of charity. Did you know that studies show that charity works replace low self-esteem with a sense of self-worth? It actually heals low self-esteem. It heals self-pity because you stop focusing on yourself and you start focusing on the other person. So what an amazing way of doing good to others, which in turn does good to yourself. Another thing that's very important is building other people. You see, what goes around comes around. Try and do this experiment because this is also has been scientifically proven. Be quick to notice positive things about people and to give them that feedback. So imagine if you go to a conference, when you get there, look around and throw around a few comments. Anything, as long as it has to be genuine. So something like, I like your hairstyle. Wow, I like that African outfit. Wow, your name sounds really nice. What does it mean? You know, small things. You'll be surprised that you get like almost equal or even more comments, because when you say something positive to someone, they will look at you in turn to see what positive feedback they can give you. Just wondering if you've been receiving lots of feedback, is it possible that these are seeds that you have sown yourself and people are giving you back and making you taste enjoy the taste of your own medicine? So be in that habit, and you might actually want to try it out, whether at church, at school, or at work. Say, I'm going to give out 5 compliments. See how many are going to come your way. You'll be amazed at the positive feedback that you begin to have. And the more that happens, like muscle, you begin to develop your own self-confidence. Okay. I have noticed, unfortunately, that parents in particular, and a lot of people, are quick to give negative feedback. So this is what parents will do if you mess up. They will express the negativity with their facial expressions, with actions, and they will tell you, they will remind you of historical things, and they will generalize as well. Ndoza unogara uchita izvezvi, uchaita sana tete vako. Saka ndoza unogara uchita, saka it's in the past and it's in the now. You know, saka it's past and continue, present, continuous. Shanzu uchaita sana tete vako. They are even prophesying, and they've got this expression on their ndozizia, like they are prophesying about you. So they give you feedback which is so detailed that reminds you of your past and tells you of your now and tells you of your future. Sadly, when you do something positive, they hardly notice. They don't link it to the past, to the present. They don't prophesy that you are going to be successful. It's, okay, and it's gone. So watch out. When we give positive feedback, let's do the way we do with the negative. Let's generalize it. You are going to be successful. Wow, these are good grades. You are just like, maybe your tete who has got a good reputation, and I see your future is going to be very successful. Okay. So watch out when you give negative feedback. Don't generalize to other things when we just want to speak about one negative things. Okay. And then just say, yeah, it's okay when something positive happens. All right. Let's continue building other people's esteem. Parents think that when they chop their children down, they are putting them down to this. Big-headed. Unfortunately, authoritarian parents who are rigid, who crush, who belittle children, also grow crushed children who are less confident, who feel inferior, who have been reminded over and over that they are nothing. Okay? Watch out for negative company.
This is big. Like negative company, even the Bible says it drains bone marrow. Zvanzi negative company vanhu vari vanotaura zviri negative vanopedza mwongo mumabhonzo. I'll share with you this experience that I had. So at one time Zimbabwe was playing these huge soccer matches. I'm not a big fan of soccer. I only remember that mabasa aitovhara nekurumidza vanhu vachimhanyira kunoona bhora, you know, because Zimbabwe was playing against other nations. So like all other Zimbabweans, we were huddled in front of the TV, tichiona TV, and I remember this one person wataiona naye bhora. Zimbabwe yaiti katamba yokundwa yotamba yokundwa, you know, the days of the warriors. And I didn't think much about those matches until this person said to me, Auntie, have you noticed that Zimbabweans are cursed? What? That got my full attention because I'm Zimbabwean and I didn't know that I'm cursed. Janzi, yeah, Auntie, check this out. And he started narrating stuff about Zimbabwe that I also knew. Shanzi, have you noticed? We almost got the Olympics. Could from Zimbabwe, but it didn't work out. We were almost Africa's bread basket. We almost, he started narrating things that I could relate to, and I'm quite sure you can also relate to some things that Zimbabwe almost, but it never quite happened. You know, it dawned on me, oh, Saka Zimbabwe almost, and I started, you know, personalizing it, looking at things in my life where I almost, and I started feeling depressed. I started feeling sad. I started feeling, you know, like feeling really sad just, and even as I went about my business, I started noticing how things almost, and I stopped enjoying the matches, continued watching, but looking for instances when Zimbabwe would almost end, confirming that we must be cursed. Guess what? Another young man came just visiting my husband's younger brother, and tisatatombotanga kuona bhora. He came in bouncing, Shanzi, yeah, today ndruku support Cameroon, because that day Zimbabwe was playing with Cameroon. And I'm wondering, how can you support Cameroon? Shanzi, because pane mumwe munhu ari paline up. Wandinoziva kuti kana aripo tinodyiwa, saka what's the point? Let me start supporting team yandoziva kuti ichakunda. Okay, so who is this person? So he tells me Tongoti Joseph, the name of the player. I didn't know Joseph. Ndakati ndoupiwa chizvanzi mirai muchamuona anodona. Ndosaka ndisingadi kusapota Zimbabwe kana arimo. So I started watching the team, the match, curious to see kuti ndiani ari kudona, and for sure match ichingotanga within 5 minutes anga adona. Saka we got so excited chingoona adona foot. It was hilarious just looking at how many times this player would fall down. Paakaburitswa, my uncle jumped, yeah, now I'm back to Zimbabwe. I'm supporting Zimbabwe, now he's out. You know, Saka, we were all just hyped enjoying this soccer match. And we didn't win. Pakarira whistle yekupedzisira. He jumped up again. Shanzi, yeah, wait a minute, you are jumping, Taruza. Shanzi, no, you don't understand, my guru. Is Cameroon, aisati ambodzorerwa 3 zvaitwa neZimbabwe. Warriors akapinga. You know? Here is someone who is able to look at things differently. Did we win that match? No, we didn't. But he's not focusing on what we lost. He's focusing on how the Warriors have played and what impact they have had on Cameroon. So I ended up enjoying myself, you know, loving to be Zimbabwean. And she got hard, even if I don't make it, but at least that Zorerao, you know. So those are the people that you want to keep in your company. Negative people, delete kanama contacts. Avoid those people like a plague, because Bible those people are harmful for your health. So the one question that we usually get is, do these things work? The last thing I want to tell you is that I'll ask you a question, and I got this from one motivational speaker. Akatiko, does bathing work? Does eating work? Does sleeping work? You have to bath every day, sometimes even twice a day. You have to eat not only once a day, sometimes even 3 times a day. So same applies to the things that I'm sharing with you today. You have to exercise them once, twice, 3 times daily. Practicing, working them out like muscle. You don't see it growing,
But before you know it, your muscle is big. So practice these things. Practice being positive. Practice spending time with positive people. Practice, practice, practice. In closing, Psalms 82 verse 6 says, "We are the children of the Most High." May the Lord help us realize our true value so that we can love and live this life like the royalty that we are. Shall we pray? Our kind and loving Father, we want to thank you so much for your many blessings. We want to thank you for your love. We want to thank you that you saw us worth enough to send your precious Son to come and die for us. May we realize this value that you've placed upon us, and may you help us to live our lives abundantly the way you've wanted us to live it, as we prepare for an even more abundant life in eternal life. For we pray all this in your mighty name. Amen. Tenzi kosowarini musati mashika moyo yedu yaneta nekumbumirira yowarini yonguwa inopenya kwazo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ivute chiuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi. Toda kumukwazisai mese mukati mezuva ranhasi pachirongwa Family Matters. Toda kutenda nekuona kwamuri kuita chirongwa ichi. Pane vazhinji nevakawanda vari kuchiteera nemwoyo wese, ende vamwe vacho vanotifonera, vamwe vanotinyorera nwadi dzepamafoni kuti iko chirongwa chiri kubetsera nekutungamirirwa Mwari achitibetsera patiri kudhiskasa maissues akasiyana siyana on the family. Mukati mezuva ranhasi tiri kuda kuti iko titaure ndine dare randiinaro, vamwe vatsva vamwe tagara tichingotaura tiri paFamily Matters. Saka tachida kutanga nekunoku, taurai kuvateereri kuti ndimani. Makadiniko vadiwa vateereri navatariri, ini ndini wenyu Advocate Nyari Maposa. Toda kutenda chose. Next. Makadiwa vateereri, ini ndinoitwa Maijarija. Toda kutenda chose. Touya uko kwekupedzisira. Makadiwa vateereri, ini ndinoitwa Vanyamazana. Tinotenda chose. Touya pano. Kwazwai vateereri, tinofara kuve nemi zvekare paFamily Matters. Zita rangu Mrs Chinengo. Toda kutenda. Yes. Kwaziso kwamuri hama nehanzvadzi, ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi bhururu wasinyoro sekuziva kwenyu mazuva ese. Toda kutenda chose. Toda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi. Ini ndoitwa Pastor Francis Mbira. Ndini musvokosi panyaya paFamily Matters, ndichitamba nagono
tiri mabhururu ndo chipo chandakapiwa naMwari chekugona kutsvaga shamwari dzekutamba nadzo mukati meupenyu. Saka ndotamba nagono tichitaura nyaya dzemumhuri pafamily matters. Tinobata dzakasimba nedzisina kusimba, dzinotonhora nedzinopisa, tisi tinosvosvera marova Mbira kuti arwe, kuti pakupedzisira tione kuti iko chii chiri kumboitika mukati meupenyu. Saka toda kutenda mukati mezuva ranhasi tine a very good issue yatoda kuti titaure nezvayo ine chekuita nedzimhuri. And you know what? It's conflict in families. Nyaya yeconflict mukati medzimhuri ndo yatoda kutaura nezvayo mukati mezuva ranhasi. Toda kutenda Mwari ndevekuti iko vakawanda mukati mekurarama, mukati mekunge vari mhuri, vangave baba namai, kana kuti baba nevana, kana kuti mai nevana, kana kuti mese muri pamwe chete, pane kakusaonerana zvakafanana pamunei muchigara pamwe chete, ende kazhinji pakawanda pacho ndo zvauraya mhuri dzakawanda. Vakawanda vanofuratirana, umwe otarisa uko, they are not even willing to come back and sit down kuti iko chii chabve chaitika paya, saka tofamba sei. Vamwe vanenge vachitoda kuti iko let's have a round table tigare, but vamwe they kick off the table. Potoshayikwa kuti iko round table, saka toitira papi nyaya yacho. Saka conflict within the family, conflict management mukati medzimhuri ndo yatiri kutaura mukati mezuva ranhasi. Saka ndanchida kuti vadare vedu mumbotibatsira mukati mezuva ranhasi kuti iko icho chinombonzi conflict chimbori chinyiko. Conflict gono hakusi kurova mukadzi conflict. What is conflict? Kana tichitaura conflict mukati memhuri chinyi? Kana tichitaura nyaya yeconflict Sinyoro, pane kambo kamwe kataimboimba makare kare, tichaenda kumabhora, kumaprimary, kuchikobvore, akuseri kwekure. Saka tichimba pane kambo kainzi tatukana here, onzi hatina kumbotukana. Pfungwa ndo dzadini? Pfungwa ndo dzasiyana. Aiwa ndakaziva. Makaziva aimbwa kwenyu kunjanja. Zvakasimba pasengwe kaimbwa vanhu vari murori kakuruwa kumona mai waita sei vanotengesa nzimbe vachitengesa exactly mahino achatakura vanhu mazuva acho iwayo mune muchimbwa kuhino Zimbabwe takamboirarama. Saka conflict kusiyana kwepfungwa, kusiyana kwemaonero pane chimwe chinhu nekuda kwezvikonzero pada zvatichazobata mberi, asi ndo chatiri kuti conflict. Saka pane imwe nguva taita chidzidzo ndikati zvinotingazviise sei kumushona kana tichiti conflict and resolution. Munhu akati ndoona sekuti tikati kudzipana nekudzipinurana. Saka panoita kakupesana. Paita sekunge tadzipana. Taita sekunge tadzipana. Tingazodzipinurana sei? Tozodzipinurana sei? Nekuti hatifanira kuperera pakudzipana. Alright. Thank you so much. Saka mukati meupenyu nyangwe mukaita sei, mukazvarwa pamwe chete, muchigara muimba imwe chete, munotoona zvinhu makasiyana. Ndo zvinotoitika mukati mekurarama. Kokuzoti mutorwa uyu wawatora uyu, munhu anga ari kumba kwavo, vakakurawo vaine zvavanoita mukati meupenyu, maababa namai iye zvinezvi, munogona kusaonerana pamwe chete zvakanaka, kana kuti munogona kuona chinhu in two very different ways. But izvozvo if you are not aware kuti iko zvino kana zvadai toita sei, if you are not aware of that and not aware of yourselves and not aware of the fact yekuti iko conflict iriko, kana zvese izvozvo riri dima, iri murepure, kurwa kwemurima, idi shuwa
munogona kufunga kuti iko hatichadanani imi muchitodanana. Munofunga kuti denga rawo imba yatsva uyu munhu uyu mugotofuratirana mukati meupenyu, but zvisiri izvo mukati mekurarama. Saka tada kuti titaure nenyaya iyi mukati mezuva ranhasi. Ameno zvimwe zvatingawedzere, what is conflict? Takatarisa mhuri. Ndingawedzera ndichiti conflict pachirungu inogona kunzi disharmony kana kuti discord. Handi munoziva zviya muenzaniso inowanzombopiwa nagono yevaimbi kuti pane umwe anogona kunzi 2 handiti apiwa pitch iyo ototanga ari muC sharp nemoyo wake wese achitoimba chose. Kwete zvekuda kunyadzisa gurupu ndo pitch yaabata iyoyo pamataura. Umwe opindawo nechinyi neE flat. Imi vanoteerera munoti apa pane kamukarirano apa hazvisina tsobuda. Saka munoona kuti dzimwe nguva conflict inogona kutoitika umwe nemumwe achitori correct asingatarisiri akatoperera asingatarisiri ada kanganisira mumwe wake asi zvatana gono maonero ndo adini ndo asiyana nokukupa mhedzo wekuti mukatarisa kala yaya inonzi turquoise ya turquoise kubatanidzwa kweblue negreen ikala dzinozikanwa nemadzimai dzakazoya manje dzakazoyamakoro kwakusira makala taikoza kuti green blue nered. ndinobva ndati ugondigirawo mucheka kana kuti kuda ndoda mucheka weturquoise. Iwe pakutarisa turquoise uri kuona blue. Umwe anoona green. Totokonana pakuti inini ndaona kuti aiwa chanda ndichida igreen kana chanda ndichida turquoise. Iwe watouya nayo ukatoti but zvakafanana wani zvakangofanana ndoti aiwa zvakasiyana iwo zvione here. Handi munoona saka munhu shuwa anenge achitorevesa nemaonero. Ende hapazonzi hauzvione here unozonzi uri bofu here. Exactly. Mwana mudiki anogona kuona kuti zvakasiyana izvo zvazvatozounza chinyi conflict. Saka ingori discord inoitika dzimwe nguva pasina chaizvo kunetsana kwaita vanhu but maonero ndo anenge angosiyana. Saka nemamwe mazwi pakaita maonero anenge akati siyanei iko kakungoona zvakati siyanei mukaregera kuzvibata zvakanyatso kunaka zvinenge zvinounza zvizukuru naanatete. Tarisai munhu akutonzi haikona kuita semwana mudiki handiti muri kuona. Saka chatoo chizukuru chauya but kuwirirana vanhu havanotodanana ndoidi chairo but chakuitika ndechekuti iko zvauya havasi kugona kuzviendela zvakanaka. Yes, Maichinengo, you wanted to say something. Nachida kuti gono vanyatsorova nepakanaka shuwa pekuti hatina kumbotukana asi kungoona nemafungiro ndo zvasiyana. Nachifunga kuti maonero emafungiro aya akatora nguva yakareba prolonged difference pakuona ndopanozoya zvisukuru nezvitete zvamataura. Saka tingangoti nemamwe mazwi statistics dzeconflict tingangoti it's 100%. It's inevitable past. Haugona kuzvikira mumba woti nhasi asida kutaura nemunhu asida conflict nemunhu chibuda tete akakumirira. Inotozvikira itori conflict. Watotangira ipapo. Zvotonzi atotanga akatozvikira. So it's inevitable. You cannot avoid it. Even mumichato past time wanogona kufunga kuti ndikarohwa naningi. Kuti tinofa takamboita conflict. Tigare takuudza isisi kuti it's inevitable. But the way you handle it. I think no pani nyaya. Saka ishe wangu. I think my chinengo wabuditsa pfungwa yakanaka. Chanatiko conflict arusiruzha. Tinogara papfungwa muenzaniso wanhu vari kufamba mutown for example wapaona mota yakaita sekuti ndeye blue kana ndeye green kutonzi mota yadarikapo yegreen wamboiona kuti aiwa isi mota yegreen ndeye blue iyi maboti iwe haunditeereri iwo ndinogara chiti haunditeereri mota iyi yadarika apa ndeye green kuti aiwa makaposa rumwe risingazive makala. Saka conflict inogona kutanga patunhu tudiki diki ikazova prolonged zvanga zvachitawa namaichinengo ndobva
kuita best zvinhu zvikuru ndinopa pane imwe nyaya inogara ichitaurwa futi yekuti pana vamwe vakanetsa nenyaya yegonzo rapinda mwena here kana kuti raramba richimhanya baba vakati rapinda mwena amai vakati aiwa karamba richimhanya baba vakatanga kutopopota hauteereri mukadziwo amai akati uri baba rakaita sekweyo usingauri gonzo rapinda mwena ingori nyaya yekuti maonero adini asiyana. Vanyamazana maita zvakanaka. Saka tiri kutiko, you are never going to avoid issue yekusaona zvakafanana pachinhu chimwe chete. Izvozvo itogara wakazviziva kuti unotoona zvakasiyana nemwana wako, unotoona zvakasiyana nemudzimai wako. But zvinozouya manje biravira rinozouya rinenge rakapoteredza kusiyana pamaonero ndo panouya kushora kuita sei and all that. Saka conflict mukati memuchato kungoona zvakasiyana, but how we handle it makes a lot of difference. And you wanted to say something, Maijaricha. Zvizhinji zvacho zvinenge zvatibatwe asi pananga ndichida kusimbisa ndepekuti conflict hazvireve kuti pana ari wrong. Zvinongoreva kuti maonero amuri kuita ndiwo asiyana. Pane muenzaniso unombopiwa ende hakuna maonero ari wrong. Ende hakuna maonero ari wrong, ndo maonero anenge achitoitawo munhu nemwoyo wake wese. Pane muenzaniso ananga nchida kupa unombopiwa wekuti kana vanhu vaviri vakamira pakanyorwa 6 ari kusaidi uku anoona ari 9 and atori correct because kwaari ndi 9 ari kusaidi kunoko anenge achiona ari 6 saka munogona kutonetsana mukatoita ruzha muchinetsana kuti aiwa i6 uyu achiti aiwa i9 uyu achiti aiwa chingobvuma chete kuti i6 uyu achiti aiwa iwe bvuma kuti i9. Yes, saka it does not always mean kuti pakaita conflict kana kusiyana kwemaonero pana anofanira kutozosvika pakubvuma kuti inini ndindanga ndiri wrong. Zvinogona kutodaro kuti panotoitika conflict kana kupesana kwemaonero asi mese muchitoona zvakaringana nekuenderana nekwamuri kuzvitarisa muri. Yes, neposition yaunenge uri. Thank you so much. Saka ndofunga pachirongwa chino ichi tanga tichida kuti iko vanhu tisare takuti okay anga anguri maonero nhai mufunge handiti muri kuona modzokedzana nemwana modzokedzana nemudzimai anga ari maonero ende hanzi iko chimwe chinoita kuti muchato unyasofamba zvakanyatso kunaka kuzama kwangu inini kana kuti kwako iwewe kuzama by all means kuti uone maonero ari kuita mumwe wako. Handiti muri kuona ndo patinomuteerera ndo patinomubvunza kuti iko saka uri kuti here zvakati iye oti yes ndizvo chaizvo zvandiri kutaura. Saka imi munotodanana but dambudziko renyu riri pakuti iko mukangoona zvinhu zvakasiyana mese muri correct kudaro munoita kunge madirwa hunye mototanga kunge mucharumana but uyu ari kutoona zviri correct iwe uri kuonawo zviri correct. But how do you relate to that? It's very very important. Gono manga muchida kutaura something. Hai apa panenge panaka pasina. Apa patsengwa. Yes. All right. Hai rinenge ratsengeka. Inini ndiri kuda kuti ndibvunze kuti iko advocate. Is conflict real? Zvirimo here mudzimba umu zvekupesana maonero kana kuti kunyeperwa vanhu vagere zvakanaka. Panoziva kuti pane mama wedzo echirungu anotowana hedu tichiwirirana namaimbiri. Handiti muri kuona paanozongonzi bhiya pakonflict yobva yatanga. Handiti saka is conflict real mudzimba muri kugara vanhu nemuupenyu nezvatinoono of course inini zvedu nanhingi nagono tinonzwa takwira kombi. All right, yes. Mfundisi conflict chokwadi irimo mudzimba. Inini chinonyanya kundipa kuti nditoziva kuti conflict irimo mudzimba. Nhasi chaienda ndichidrive ndichipinda maHarare. Ndangoti acheuka rimwe lane ranga riri kusaidi kunoko. Ndangoti ndichitotarisa ndatoti iye haisi boyfriend negirlfriend. Uyu mukadzi nemurume uyu. Nekungocheuka kungotarisa. Vandaona nhasi.
mai vanga vachitaura chose baba vakabata musoro da vanga vachidhiraivha nditi asi baba vanga vakabata musoro vakasapota musoro aiwa hakunzi kubata ba kusapota kujegera musoro saka dzimwe nguva unogona kuona izvozvo tona kuti apa hapasi kuwirirana dzimwe nguva unoona mumwe akatarisa uko mumwe akatarisa uko handitika wotoona kutoti aiwa zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka apa just maevidence iwawo kutoti chero majokes ariko ekuti it's easy to tell a married couple and a couple that's not married ndongovatarisa chero magariro avo muchechi chaiko chaiko unazoona kuti kunzi baba namai vanatsogara pamwe chete chaizvo vanhu havanyanzokuda kusununguka. There may be other reasons, but dzimwe nguva tinototi vanhu vatobvako vasingadini vasingafari. Saka sure mudzimba munoita conflict, and maybe I can also add my voice kuti mudzimba munoita conflict because we are human beings. Kuita conflict mumba is not a catastrophe. Hachizi chinhu choti maakuda kutoshandisa iya inonzi the D word. Every time paita conflict kuti mangokona kungoonerana chimwe chinhu maakutoodzana zvoti ndoda kupeka ndinde kumusha kwangu saka maybe I made a mistake. Ndo mashoko anostanga kutaurawo kuti kana iwe uchiona zvinhu zvakadai uchifunga kuti pastor ndeye varungu handiti kauda sadza every day saka maybe rega hangu ndidzokere kupi kwedu isusu saka kunodyiwa pastor anoti ndo zvatajaira isusu saka I think conflict shuwa itoripo asi tofanira kuona kuti todii nayo kana yapo kuti tichenjedzwe nedare rino kuti tisazosvika pakunge fanika tava kwamvura yacheka makumbo iyo yasati yatombocheka makumbo. Alright. Thank you so much. Mai Chinengo imbondibatsira iwo handizviri zvinotobatsira ngatitaure nezvenyaya yemuchato kana munhu ukatoona kuti mumwe wako ari kutorespektawo wena maonero andinoita kunyange akasiyana nemaonero ani ake zvine zvazvinoita here kumuchato izvozvo? Zvine zvazvinoita pastor because zvinoreflecta on kukoshesa kwaunoita umwe wako. Alright. If you seek to understand zviri kunzwikwa nekuonekwa neumwe wako nyaya yatopera mataurirano ramuchazoita nekuzoedzawo maybe kumuti anzwisisewo iwo wamunzwisisa iye akunzwisisewo it makes the job easier. Then ndachida kuwedzera pataurwa naadvocate kuti mabvunza kuti muchato irimo here conflict. Ndakaverenga kamwe kanyaya yakapfupi ndichaedza kukapfupisa. Vamwe vanhu vaichata gadzirira muchato wavo zvakanaka musi wemuchato the lady brings a basket full of red roses achida kuzotenda vanhu pamuchato pauya kumuchato nevakakura navo kubvira wekupuraimary vanenge vauyaka naticha wake anga aripo saka muchato wapera uyu mukomana kutoti tikwire ndege kuhanimuni yet uyu ane basket remaroses raaroda kuita sei pavanhu saka the guy just took the microphone and said kana muchifarira maroses you can come to this corner and pick, and all the roses were picked nevana vadiki saka vakazosara vobuda vokorokotedzwa vopinda mutaxi yekuenda kuairport uyo atogumbuka kare munhu azara ndoda kuti moona kuti conflict pastor inogona kutotanga raisi repamuchato risati radyiwa richiri kukwata vachitobva kuita mavows veketering vachipakura conflict inenge yatotanga kuratidza kuti irimo mumuchato saka vabuda uye akati but wanonovara chii what's wrong zvikanzi uneshuwa kuti maroses andakaita 2 months ndichitsvaga selecting the best ndikaisa perfume inofanirwa nemafriends angu you give them to the children uninvited guests so it was a matter yekuti umwe haana kuona kukosha kwanga akaita maruva aya than mumwe but uyu kastora kanozoti uyu akazoedza kunzwisa kuti so this is the value yemaruva aya and he apologized nyaya ikatopera akatangira pahaijabu akatangira pakaipa titori nefresh vow ring ichiri kutopenya conflict inogona kuti pastor Mbira vachitoripo vasati vati ndakumbomhanya conflict inogona kutotanga kana kuti unotongonzikwa katauriro kawaita kuti vau yacho naukafarira wanga uchityani mucongregation vachitongoroda kutiza aidu yachani andida kuifarira ende for sure anenge asina kuifarira handiti muri kuona naye chiripo but iwo ukatiko uri kuti kudiniko handiti muri kuona wakutotadza kuwirirana nemumwe wako gono
isusu vafundisi tinoti conflict tinongonzwawo kudzimba dzemamembers kuti hanzi kune conflict. Kuvafundisi kunongoitika moments of tense fellowship. It's just moments of tense fellowship. Akusi kukweshana it's fellowship as inattention. Okay, anyway, saka tinokuti titi conflict ichokwadi nekuda kwekuti tinototangira pakuti conflict inototangira mumunhu uri one. Munhu anogona kutora hembe dzese dziri modrop zikati zhuu pamubhedha, ndopfeka ikirimbiri here, ndopfeka ipi, Georgette uri one. Mubhedha kuti dzuku. Ugotoshaya kuti muri kubva nyangurirei kumba. Saka that's intrapersonal conflict. Urutoita uri one. Saka iwo utori neintra yako, paunozosangana neuyu ane yakewo. Muri kuona? Ndo panozoitika inter. Saka conflict tingati kachirungu kacho kanoti it's ubiquitous. Hakuna kwaungaishai. Asi chinokosha ndechekuti toita sei nekuitika kwayo. Saka panozombotaurwa namai Chinengo kuti dzongo munhu anotapfunga kuti dai ndakaroora uya wandakadana naye form 3 ndofunga because uya taisanetsana aiwa hamuna kugara mese bedzi ndo issue muri kupaona. Saka conflict inowanika shona inoti hakuna tsime risina chura. Saka nemamazwi zvakuita sekuti iko kana mukapesana pakuona hapana chakaipa. Handiti muri kuona haikona kuzofunga munhu uya usingagari naye kuti uya tinongogara tichitaura nyaya dzinonakidza. Saka hatiwirirana uya anenge ari nani, tinowirirana uya anenge aiwa. Mukazonyatsogara pamwe chete munototadza kuona zvakafanana. Handiti muri kuona? Yes, muri kuda kutaura something Vanyamazana? Ndandichida kuti conflict is real and sometimes it's important. Alright. Ini ndinotora conflict chiri chitubo cheruzivo pamacouples. Maresearches anoratidza kuti conflict inonyanya kuitika kuma-young couples wachangotanga kuroorana, yoita yachireduce as people stay longer vari murelationship. Why zvichidaro? Because kana muchangotanga kuroorana hamusati manyatsozivana, ende muchati madivorce mazhinji futi ndo paanoitika ipapo. Kurova kuti either vanhu vakatadza kumaneja conflict panoitika divorce, asi vakagona kuimaneja marriage inosimba zvisingamboiti. Because pakata conflict tomboti ndatengera mudzimai wangu dhirezi raasingadi, kusvika kuwati zvizvaite zvamene pamwe toni yaachashandisawo, but kwandiri it's knowledge gained. Because ndaakutoziva kuti mudzimai wangu kana ndichataura mango mashoko andinogona kufunga kuti majokes, but mudzimai wangu odini otsamwa. Kwandiri ndatogena knowledge because ndaakuziva kuti no izvi hazvi. Sometimes as we continue staying together, ma-conflicts achingouya, ini nemudzimai wangu kama wadi uri kudi because mudzimai wangu akuziva zvandisingadi, ini ndakuziva zvaasingadi, saka taakuziva maboundaries. Saka tichagara zvakanaka. Thank you so much. Maita henyu regai tifambe. Vanhu vanombo kana vanhu vachitadza kuonerana zvakafanana pamwe chete muma-areas apa vanhu vanonzo what do they fight over? Handiti ndizve maijari kutadza kuonerana pamwe chete kune nzvimbo dzinotadza kuonerana pamwe chete. Ndedzipi nzvimbo dzacho idzi? Ndichabata nzvimbo mbiri dzinonyanya kupisa dzacho. Yekutanga inonyanya kuita kuti vanhu vatadze kuwirirana inyaya dzemari. Panyaya dzemari ipapo panoya nyaya dzakati wandei, ma-spending habits, kuti munhu anomboshandisa mari yacho sei, munhu anokoshesa chii kana abata mari. Obviously munhu musati mawanana muri vaviri, uyu anenge aine maitiro aita zvinhu zvake, uyu aine maitiro aita, saka pakuzosangana kwenyu muri vaviri pakuda ka-adjustment kaya nekutanga kuchinzwisisana kuti saka taakuchiita sei nenyaya dzemari idzi. Chimwe chinoya panyaya yemari i-lack of disclosure.
inogona kutokonzera futi imwe conflict kuti pana ari kubata kamwe kamari pasaidi asi haasi kuudza mumwe wake kuti handazowana kamari kakadai zozochibuda pamberi apo zvinokanganisa maissues etrust atakambotaura aya nedzimwe nyaya dzakawanda-wanda saka nyaya yemari inokonzera conflict yakawanda koita imwe nyaya yandiri kunzwawo kuti iri kukonzera conflict nyaya dzebonde kuti panobuda nyaya dzakawanda kuti rinoitwa sei, rinoitwa nguvai, rinoitwa kupi, zvinhu zvinoitwa zvaita sei nepamanyimana kanenge kachiitika ikako kanokonzera conflict as well as maissues einfidelity anouya futi panyaya dzebonde papa kuti kana mumwe abuda mumba akuchida kudzoka manje pakuita conflict patenzi ndodzoka tambanudza imaoko uyo ari kutotambanuka sei omerwawo kuti zvino ndotambanuka sei uyo ari kuti zvino ukasatambanudza maoko ndatodzokera futi kwadaka so those are some of the issues mamwe maissues ndichati vamwewo vabatewo. Thank you so much advocate Nyari. Ipapa ndoda kuti pachikaranga chedu toti saka zvohwimwi kana zvada zvohwimwi regai ndiwedzere zvanguwo zviviri pane zvataurwa nemunin'ina wangu. Chimwe chandinoona chinonge chichinetsa zvinokonzeresa makonflict kuti nzvimbo dzipi kusanzwisisana matemperaments edu. Ndofunga pane vanombodzidza zvesociology vanenge vanotsanangura kuti pane matemperaments akasiyana siyana. Pano umwe anenge anonzi sanguine uyawe. Sanguine munhu angori happy go lucky, munhu anongofara so asingori serious. Saka interpretation inogona kuti he is careless. Kozoita uya anenge ari choleric wekuti munhu ari serious, dzimwe nguva ari impatient, anoda kuti zvingoitwa ine certain way ende zvikurumidze. Confusion yepartner inogona kuti this person is impatient handiti ndo inenge yainterpretation. Mukatarisa umwe anenge ari melancholic handiti munhu akango munhu ari very careful kuti anoda kunyanya kuongorora kuti saka matitiinde mutauni hakusi kunaya here, hakuzonaya here, kana kuti zvinozodii, kana kuti munhu anenge achingori maybe a bit not too excitable. Sometimes interpretation yacho inobva yati chinyi she is moody handiti and then itozotarisa yekupedzisira inonzi phlegmatic, just a person who's easy going, haana ake rash akadi. The interpretation nguva iripo, we are 8 hours ahead of the US, saka interpretation yacho na misinterpretation igona kuti this person is what lazy. Saka handimuna kuti munhu angori zvaari ndo temperament yake iyoyo handitika ende ndo zvato atori correct akadaro, but partner yake yoyotadza kunzwisisa kuti no munhu ndo zvaari, saka maybe instead of ndimuti toenda kurestaurant ipi ari phlegmatic, chances are is not going to suggest a restaurant but he will pay kana maenda. Musotonesera ndindogara ndimosarudza restaurant, iwewo haumbodiwo kusa aiwa iwe sarudza iwo bhadhara handiti wotona kutoti chinyi chinhu zvinofaya makutowirirana. Then maybe chechipiri chandingataura inyaya yekuti pane zvimwe zvinhu zvinogona kuva zvinokosha to one partner kupfuura partner yake. Tongoti kuda kuna amai pane zvimwe zvinhu zvavanokoshesa zvoti votadza kuti vaise murume wavo pachinzvimbo chaanofanira kuva, chaanotarisirawo kuti inini mukadzi wangu will be on my side. Handiti tongopa an example yekuti kuda pane zvataurwa nemurume, baba vangu inini votaurawo zvimwe, indoonekwa ndoteerera chinyi zvataura nababa. Handiti murume wotofila kuti but I'm not being put in my what, in my position. After all iwo uchida here zvokwababa kana kuti uri kuda zvepano noti wakaroorwa, uri mukadzi akaroorwa. Vamwe vanogona kuisa comfort yemwana above a husband, zvokonzeresa conflict yekuti kuda mazuva ano ike zvino mari dziri kuita shoma nenyaya yecovid. Handiti murume woti I think vana tikavamuvha chikoro handitika because inini pressure on me, financial pressure on me
yati wandei nenguva dzino iwewe nharo tiringindi ndoda kuti mwana wangu adini aende ukoko mwana unofungwa kuti anozoita sei ajara masports awo anoita piano anodini murume unzwa kuti ambunyikidzwa haachafari nekuti he's not being placed as number one in the wife's mind, and sometimes it's the wife who's not being placed as number one. Other factors are coming in. Izvozvo zvokonzeresa chinyi conflict. All right. Toda kutenda chose. Regerai titi my chinengo. All right. What are the areas? Then vanyamazana, I think you wanted to say something. Then gono mozotibatsira tipfuura. All right, ndichangotaura zviviri nenguva pfupi. Chekutanga ndinoona sekuti vana chaivo past can be a source of conflict. Kubvira pazera diki even kusvika vakura. Vari vadiki vamwe vana vanototonga vabereki kana kuti vabereki vanogona kusawirirana discipline, issues to do with discipline. Baba vanoda kurova vana asi mai vanovhikirira vana vari wrong. Baba vanototirova inini voisa vana kuseri voto stripa baba ofu baba hwavo pamba. Izvozvo is a good source of conflict. Then vakura pastor, issues like mai vanenge vachingodaidzwa ndivo kuuk 2 months vari kuuk vachibva kuuk havasikuyakuzimbabwe straight kuaustralia dza4 months vachinodai vonoti cape town vanozodzoka kumba 8 months sekuri vachingobika mukahadyana kavo vekuuk vavaso ndoko wakatanga vakuzvarwa vana mamohemo nevana baba vakangoti vava vari kuno kumusha. It's a source of conflict kunana sekuru nana mbuya mudzimba umu nevanyaya yevana vakudhiaspora. Then imwe source of conflict yandanichifunga ndeye inability to spend enough time together. Vanhu vanogara vakatongoshatirwa pasta zvekuti kungoda kungodii because of time vari kushaya nguva pamwe chete vanhu yekutaura deliberate on issues and just bonding, being together with mainyamazana. Izvozvo it's a breeding ground for conflict. Thank you so much kanyamazana. Yandiwedzere pa nepfungwa dzambotaurwa imwe pfungwa inokonzeresa conflict yakanyanyisa poor communication. Uchaona kuti vanhu vazhinji hawanyanyi kufarira kucommunicata. Tinonyanya kushanda nemaassumptions. Ndinogara ndichipa example yevamwe baba vangu vaine mudzimai vavo hanzi waifarira chingwa chiyapisi yekudzasi yahombe ati muri kuona. Saka ivo kaita assumption yekuti mudzimai wavo anoidiwo futi anoifarira. Saka nekuda kufadza mudzimai wavo waimupa pisi yekupi kushure kuti ndifadze mudzimai. Mudzimai zvaatodi kunzwa nezvepisi aitotsaga achiti baba vaneshuwa ungandipe pisi iyi vakakwana here baba. Saka bai vaingopaila havo everyday vachingopaila vachitsamwa kuti shuwa baba vakakwana here. Kwakumwe musi vakabhesta vakati shuwa ungandipe pisi yekudzasi kwechingwa iyi. Baba vakati dai maiziya amai madira andoita pisi iyi nafuwani zvimwe mungadiwo kuti mungaifarirewo handikupona. Saka pamwe pacho conflict inogona kuya due to lack of communication. Uchitofunga kuti kutobairira apo uchitotadzira chini saka maassumptions akashanda. Then imwe chito yandoda kutaura inyaya yema-in-laws. Ma-in-laws anogona kuva a source of conflict. Munoona kuti vamwe kazhinji kacho vabereki tinogona kunetseka nekusiya. Toda kuramba tichingokondrola ndizoka ende pakukondrola apa hatisi toda kupinza vana mushangu dzedu kuti vaite sezvatiri kudini sezvatiri kuda. Saka so much interference yema-in-laws inogona kukonzeresa chinyi conflict. Ende zvinozonyanyisawo futi kana waroora nawo wasiri kugona kuzvimirirawo chinyi wega, wasiri kugona kutora madecision wega. Saka iyoyo inogona kuva source of conflict zvakare. Ndiri kuona kuti iko panotebvenyuka pacho pekutsika pakawanda. Zvitekete zvacho zvakaita sei mabhambo acho akawanda musango zvimbambaira badzi zvakadaro zvekuti iko idi vasingazomire naJehovha panyaya iyoyi aidi munosvotana chete kusvika pekupedzisira. But maybe kumboona fanika maonero ari kutaurwa nevadari aya inini ndabatsirikana mukati mezuva ranhasi kungogamuchira kutoti iko munhu uyu atoriwo nemaonero ake andinoda kutodzidziro nemwoyo wese kuti ndionesa iye hazvirevi kuti atori wrong. Ndiri kufunga kuti gono it's part of accepting the other person. Kwezama kuona maonero ani ari kuita umwe munhu.
imbopapinda yapa gorotipfuuri ipapo kana tatodaroka ndo chacho chinotonzi rudo chacho. Alright. Ndo rudo rwacho. Ndo mazirudo acho iwaya. Alright. Dambudziko rinoitika nderekuti tinozvida isusu. Oho. Yandinogarotaura. Asi mira rega ndisekoma. Pane yataurwa navanyamazana. Yekuti musazokangana koma yenyu. Ayo koma iripo. Yataurwa navanyamazana. Inyaya inokosha zvikuru. Nyaya yecommunication. Nyaya yekutaurirana. Nekuda kwekuti kana tisakatora nguva yekudzidza zvinhu izvi zvinotodzidzwa izvi. Alright. Tisakatora nguva yekudzidza kuti mai tiri kumboerenga bhuku kwete kuti pane problem yaitika asi kuti kungotora nguva yekuzvidzidza machances okay rega nditi nyaya yemhuri dzinofara panotaurwa zvinhu 3 pabatei zvinhu 3 zvinonzi izvizvi chimwe chazvo hachifanira kushaika. Nyazotaura igono tinoda kutofarawo mudzimba. Chekutanga yes ndeche-effective use of the principles of communication, speaking and listening. Maprinciple mikone zviga zvacho zvinofanirwa kutoshandiswa nemo zvakati tsepete. Kwete zvekufungidzira. Saka kuti uzvishandise zvakati tsepete unofanira kutozviziva kuti zviite. Kuti zvii zvacho zvinofanira kushandiswa. Muri kupaona? Ndochekutanga communication must be okay. Chechipiri vanhu vanofanira kutora nguva, spending time together, inyaya yataurwa namai Chinengwa. Spending time together zvinotori in intimate conversation. Tisingataure zvekuti nyaya dzebhora kana idzedu isusu tiri rudo rwedu tiri wawiri. Ndochechipiri. Chechitatu is the ability to resolve conflicts constructively. Ndo zvinhu 3 zvinonzi hapana chimwe chazvo chinofanira kushayikwa. Saka kana communication isina kumira zvakanaka mikana yeconflict inobva yashwira. Kana conflict yacho yaitika inotoda communication kuti muigadzirise. Saka kana kushayikwa kwecommunication kuriko kwamboita kuti iuye pamuchada kucommunicata kuti muresolve mamine problem asi inoguma yacrisis. Alright. Disaster. Catastrophe. Kana padaro zochitimu zvikei nemacheni zvasangana apa muda kubopa mombe anonzi mabiribobi kubhiridha kwamadhongi. Rimwe ratarisawo rimwe rachinjika ngurenge iri kumboenda kupi mamuchiri kuenda here kuchigaya kuti mama akutodzoka batifungidzisa sekena vanhu vachizongobvuma kuti isusu ngatirambani otoda wautodada kuti we agreed mufunge pasi. It's very true. Tinoseka hedu nhamo serugare asi ichokwadi kuti zvinhu zvacho zvinotori nesayenzi mukati izvi yekuti nyatsokuziva kuti zvine mafambiro azvinotoita kuti zvifambe zvakanaka. So saka isusu hatina hopu kagono because isusu tiri kungoti tigotukana ayo todanana chete zvinotofamba handiti muri kuona. Yes, zvakakosha kuti rudo rwatinoita rwuya tichidya yedu pizza yedu tichididi. Saka ndopana ndida kutaura kuti mama taura nyaya yemaonero pakoma iyai. Nyaya yemaonero yekutokoshesa maonero emumwe wako ndo rwacho runonzi rudo. Rudo ka hausi murudo newe uri murudo neuyu. Ari kudiwa ndeuyu kwete iwewe. Aiwa kana pepe muchichatisa vanhu achiti ndada chauri kuti wadaka uri kuda kumita maneeds nemainterest euyu. Saka unofanira kutozvizivazvo kuti anodei ndopatoti fadza customer fadza customer ngaifare unogobvura takishop yekuti utenge here do iro uri kutengesa. Takishop ndeye watengi inzwa kuti wari kudei. Saka ndopatoti ipapo zvakakosha kuti tizive zviri kumaonero ari kuitwa nemumwe mafungiro matorero ari kuzviita. Kana tikadaro tagona chinhu chinonzi rudo. Vafiripi chapter 2 verse 1 kusvika pana 4 inobva yatsanangura musangofunga nezvako bedzi
fungawo nezvemumwe maneeds ake mainterest ake maonero ake ndo pacho panototi rudo handiwe rudo ndemumwe wako ndo panonzi rudo. Gono toda kutenda chose. Saka vadiwa vateereri nyaya iyi yakati koshei. Muri kuona kuti iko vanhu imi munotodanana regai ndirambe ndichidzokorora zvakare but maona kaonero kakasiyana moto umboti ngandu. Now kuona kuzama nepose paunogona napo kuona semaonero ari kuita mumwe wako hanzi nagono ndo runonzi chii ndo runonzi rudo. Ende ndakaona kuti ikoka advocate kunyange usati watombopedza kunyasoona kuti iko maonero eumwe wako akamira sei ndakaona kazhinji gono kuti iko anotopfava munhu angoona that attempt exactly kungoti une interest willingness usati watombomunzwisisa handiti uri kuona but wangoratidza interest yekuti I want to understand how you are feeling. Nyaya kazhinji mudzimba umu ndakaona kuti iko nyaya inotopera masports watovharisa masports tiritesere right. Thank you maita henyu. But why do we experience conflict? Yeah. Why? Yes. ndichatibate kunyaya pawhy up we experience conflict sezvambotanga kutaurwa paena gono pane inonzi intrapersonal conflict kana kuti kuzvipikisa mumwoyo mako iwewe that in itself chinogona kukonzeresa futi conflict pakati pevanhu vaviri nekuti munhu anenge achiexperience conflict mukati make ane tendency yekuzviprojecta kune vamwe vanhu. Saka conflict iyoyo iri mukati memunhu ikasagadzirisika inogona kukanganisa marelationships ake nevamwe vanhu. Ndichapa muenzaniso wakareruka kwazvo kuti toti semuenzaniso inini ndinenge ndichifunga kuti pamwe ndati simbei mbijana ndave overweight zviri mukati mangu izvi ndiri kuzvipikisa ndega nchiti manje hembe dzangu hadzisakwane ndanyanya kufutisa zvichanyatsoratidzike zvakanaka ndichiri kunyatsoita kunyatsoonekwa zvakanaka here nomwe wangu saka vachiri kunyatsonditarisa matarisiro avaita here zvinhu zviri kuitika mukati mangu. Uyu mumwe wangu pamwe achangoito hake joke nenyaya yechikafu kana kuti nenyaya yedhiresi rimwewo randakambopfekawo rimwewo gore iye ari kutoti ari kuseka hake but inini zvandakunzwa ndezvekuti saka ari kutonditi ndatofuta akutokonfirma kuti handichataridzike zvakanaka kana ngoti sadza iro mucharipedza here iro sisi tiri kuenda kukwaya ino munozoimba zvakanaka here atoti nenyaya yakewo yaari kutaura asi nini zvandiri kunzwa ndezvekuti akutondituka kakuti ndatosimbisa kuti mukonde wakurisa ndotosaka muti ndinodyisa here saka that intrapersonal conflict ikasagadzirisika zvakanaka inini wacho ndikasakwanisa kudhila nayo pachangu and ikazoaffecta self esteem yangu nemaonero andinozviita nemaonero andinoita vamwe vanhu inogona kukonzeresa futi conflict. Very good point iri panapa kuti iko the first person wokugara naye dare naye ndiwe zvigarise iwewe muwirirane muri tu iwewe newe handiti muri kuona. Saka vanhu vanogara vaine mhirizhonga mukati mavo yavasingope ravasingagoni kudzimura kazhinji tinogona kuzoita dambudziko. Mhirizhonga iyi inobuda pamwe pacho wakatovarairwa handiti muri kuona. Saka zvakakosha izvozvo mukati meupenyu. Why do we have conflict? Ndachida kuti chimwe pastor ingori selfishness
on both parties, on one part pride chai kuti chandagwinyira handigoni kuzvininipisa ndiri murume kana munoda kuti kudini kwezi ndiri baba pano ende ndakabvisa mombe dzese ende murume asi bhachipadari haivhiiwi aiwa kaka hazviite saka iyo rimwe dambudziko rekuti kana tika approacha conflict takatopfeka bhachi renharo kuti ada undijairira nekuti ndiri mukadzi kana kuti ada undibvisa ubaba hwangu but pane zvimwe zvinhu zvokuti if you just compromise kana kuti ukangotanga iwo kunzwisisa zvatopera saka todzokera papoint yagono yekuti usazvide iwewe asi ida umwe wako and kana wamuda zvine ripple effect runodzoka rwato handizoti times ona madividends chimwe zvakare sinyoro ndezvekuti kwatinobva kunosiyana vakuru vaimboti wananai vematongo ndofunga vaida kuedza kubata papfungwa iyoyo yekuti uyu atokurira muimba iyi uyu akurira muimba iyi ane makudzirwo aaita uyu ane makudzirwo aakaita saka patinozonosangana payapa maonero edu anosiyana achishepwa nekwatabva muri kupaona kwete kuti ari wrong asi ndo zvaanotozivawo mudzimai wangu akashamisika chaizvo tichangowanana tiri kudya nzungu indiri kutongomenya ndichikanda mukano iye background yake ndeyekuti baba vanomenyera mai nzungu vatezva rangu ini vaimenyera ambuya vangu saka akashama kuti indinoshamisikawo nekushamisika kwani kwake kuti isokuzoti tinodya tese takagara nemukadzi wako uchidya tese tiri kudya nzungu dziri panapa uri kupaona hakuna apedzera umwe hapana apedzera mumwe dziri saka kwaona kuti kutosiyana saka vamwe vanonetsana kuti haundiunziri maruwa mumwe akataura muelda akati inini maruwa ka experience yangu nemaruwa ndeyekuti taiona kana paitika nhamo muraini ari pakofini zvino kana pasina afa kunzi ndiwe nemaruwa background yake inoasosieta maruva nekofini muri kupaona its true ibackground saka ngatisaone sekunge zvinhu zvisina basa makudzirwo atakaitwa anokwanisa kuva nechekuita nezvimwe rimwe boko shindi ratinokwanisa kuzosangana naro wotozoti uyu akaoma musoro haanzwisisi zvimwe zvacho zviri kushepwa nekwatiri kubva ningirikiri advocate nyari handizvo here zviri kutaurwa nagono panapa kuti iko vanhu vanozosvika pakuti iko handide munhu uyo handidewo because chinonzi rudo neuyu handiti muri kuona nechinonzi rudo neari kuda kudiwa zvasiyana handiti muri kuona ende hapana ari willing kustada mumwe kuti nai mai ava chavanombonyazoti iko nhasi ndazodiwa chiko chinembe chaitika handiti muri kuona is it not some of those ningirikiri It's true. I think pane vakambotaura pamusoro pema-love languages muri kutaura izvozvo kuti inini kuda kuti ndizive kuti iwe unondida kuti wakurumidza kuya kumba taita zvatinoita tosogara pasi tichipura nyaya tichifara handiti kozoita uya anenge achikofunga kuti aiwaka inini ndiri kushandira mhuri saka kana ndikakupai mari zvinofanira kukwanira nokuti ndo zvandokwanisa iyo nyaya yekuti inini izvi ndo zvandokwanisa unoda kuti ndiite zvaunoda iwe handingazvigoni rega ndiite zvandodini zvandokwanisa wona kutoti patiwo nedaka iroro ndichiwedzera ipapo ndingati just sezvataura namai jarecha munoziva isusu vanhu we have issues ngatingotaurai pachena apa tiri kutaura kunge conflict ka it's just conflict nekuti vanhu kusangoonerana aiwa kune conflict yemunhu atori wrong nemwari right imani ariwo maonero angu ngaichitangisa kanyaya ngaichitotangisa kaconflict alright yes utori wrong kuna vamwe vanhu vaiva kuti she's a pathological liar moza isusu ndingati pachibhoyi kana kuti pachishona chedu kana kuti chinyi pane zvimwe zvinhu zvinongori natural to us as a race
zvisiri kune kuda kune vamwe nemakudzirwo atakaitwa. Moziva kuti isusu sevanhu chaivo kunyepa chaiko tinonyepa. Kumba inyepa chaiko. Nekuti ndakakura zvichinzi kana kuna mai vauya kuzoona mai vangu here vasingadi kuvaona zvonzi vaudze kuti handipo. Vaudze kuti vanorwara. Ini ndiri kutodzidziswa kudini kunyepa. Saka kakunyepa kari mandiro ndopinda nako mumarriage. Uyu akakurawo asina izvozvo zvotomugumbura kuti but iwewe sei uchitaura exactly iwe unongoti waexaggerate kana kuti you understated the thing. It means you are not being honest. Onyarara hake uchitaura nevanhu but mamega akukudza kuti but unoziva kuti panapa wakazvinzwepi izvozvizvi zvokuti hanzi chakazoti iwe wotomira kuti iwe wakuita defensive handitika. Saka isusu tofanira kugamuchira kuti dzimwe nguva we just have issues, self-esteem issues dzataurwa. Ma-issues ekungoti maybe we faced abuse tichiri vana and we carried those things into marriage and the other party can see it. And kuti inini nditsoropodzwe nepartner yangu zvinondirwadza because ndoda kuti iye andide. Saka the first thing ndobva ndaita defensive. Potoitika chinyi conflict. Ini ndiri wrong. Iye ari kuonawo zviri wrong neni. Handiti. Ndozvazvo tozoti saka zvoitwa sei shuwa atoona kutoti munhu uyu anoti kana anomboti panzungu kana aona kuti abatwa oenda panyimo. Handiti haana paanonatsokumira chaipo pamunondo pamusasa. Saka sometimes zvinotokonzeresa kutoti why are conflicts happening is because pane mumwe shuwaka ana ma-issues anofanira kudhilana unresolved issues and could even be anobva kufamily kana ngoti mumwe akangokura ine kapfungwa kekuti iko ndikazokura inini handisi kujairirwa nemurume. Aiwa murume haafanirwi kutombondijairira. Handiti muri kuona. Mumwe akangokura achitiko kana ndazoita imba yangu mukadzi haafanirwi aiwa anofanirwa kugadzikwa pacheya yake chaiyo. Handiti muri kuona. Saka those are unresolved issues. Yes, my judge. Ndiri kuda kudzika nepambotaurwa naGono kuti vatibate kuti chimwe chinhu chinokonzera conflict ndechekuti tinobva kwakasiyana. Saka ndanga ndichida kupa bata ipapo mbijana kuti pakubva kwakasiyana uku pane mabranches akasiyana anobuda panyaya iyoyo. Pane family background yekuti kumba kwandakakudzwa kana kudzinza kwandakakudzwa kwakatosiyana nekwakakudzwa uyu. Iyo inenge yatibatwe naGono. Kweta nyaya yereligion kuti Mwari paya paanenge achitoti don't be unequally yoked. Aitoona kuti iyoyo itori source of conflict yakazvimirira. Saka inini ndikanoroorwa nemurume anobvawo kuchimwe chitendero panotobuda iye ane zvake zvaanobhilivha mazviri kana manzwisisiro aanoita Mwari. Inini ndine anguwo manzwisisiro andinoita. Saka pakuda kuchigarisana tesa panotobuda conflict yakatosimba. Zvinogona kutotanga kunetsa kuti ndakutoda vegetarianism uye ari kuti ai wakabhati nyama ndokutoti kudya. Saka panobuda conflict ipapo. Then chimwe chinhu chatinowanzorerutsa asi chinokonzera conflict yakasimba mumuri inyaya yekutosiyana kwakaita murume nemukadzi. Ipapo panoda kuti patombonzwisiswe nekutodzidzwa kuti varume vanhu vakaita sei, vanofunga sei, vanonzwisisa zvinhu sei, vanoprocessa zvinhu sei, and kuti madzimaiwo vanhu vakaita sei, vanoona zvinhu sei. Kutosiyana ikoko kunogona kukonzera conflict kana vanhu vakatadza kunyatsopanzwisisa. Thank you. I think regai tifambe zvishoma. What are some of the responses dzinoitwa nevanhu to conflict? Tasiyana nemudzimai, ndasiyana nemwana zveshuwa zvekutoonerana zvakasiyana. What are some of the responses dzinogona kuitika? Vanyamazana. Okay. Maita mufundisi. I think imwe pfungwa inowanza kuitika panhau yekuti conflict yaitika. Chikuru chandakaona vanhu vamwe vanopinda mudefense mode. All right. Munhu ada
protecta territory yake kuti wakupinda muterritory yangu saka munhu anozama nepaanogona paya pachibhotaro pekuti munoziva nenhau yekukura kwatinoita especially svana baba nenguva kuti handitongwi wakuda kuzviratidza zvocheka kuti uri chinyi uri baba saka munhu anopinda mudefense mode kana arochiyera kuti haindiriwo chinai chiyelele saka iyoyo ndopfungwa yekutanga inowanza kuti vanhu vazhinji vanopinda mudefense mode wabva mudefense mode vanopinda mublame game ati muri kuona wataka kublemana kuti iwe ndiwadai so paya patinenge tazoshandisa mashoko ekuti iwe as long as paita conflict ukangona pakungopocherana kuti you then yatova weblame game saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinowanza kuitika kana conflict yaitika blame defense then sometimes pozopinda kana wagona uzosolvawo pozoenda paacceptance inowa sometimes it's good because ndopamotanga usolva but kazhinji kacho vanofeira padefense nepablame game apo ndopo wotogumira ipapo muchato womva wati nkinkinki hapasisina achataura then mai chinengo gono mumbokuma yatambanuka kanyaya ndachifunga futi kuti rimwe dambudziko rinogona kuitika pavanhu nekukasika idambudziko rekuita resort to violence and kuratidzana masimba kuti paita dambudziko but uyo haasi kuda kunzwisisa sezvataurwa naelder kuti baba uri doratidza kuti bhachi reubaba ndoda kunyatsoripfeka mainyamazana garai pasi mainyamazana wedzowo kumira kuti aiwa but ndiri kuti aobva watotaka kutoratidza masimba avo todzoka kuphysical violence akambotaura or even emotional abuse saka ndikona kuti ndo dzimwe nzira dzakajairika kuvanhu kuti ndinomuratidza kuti whether zvaari kuzvida kana kuti haasi kuzvida ndichamuratidza nemasimba ndine mumwe aitiko inini mapoints angu anogara umu hanzi imimi henyu makafunda munotaura muchiti 1 2 3 ine handina basa nazvo ndinorowa munhu zvopera saka pastor ndisati ndapa hangu gono mukana wekutaura use of force kuti ngaripachi tonge pasina dambudziko kutofosa munhu kuti ngwetonge pasina dambudziko kutobva watoramba kutoti kiringi ndaitaurwe nyaya iyi ndotokufosa kunzwisisa ndiri kuda zvacho handikupe mukana wekuti utaurawo zvako ndikuconvince nenzira yakanaka I force you to take it. Gono sekutaura kwaita Dari kuti panokwanisa kuitika suppression yekuti munhu pane zviri kumurwadza zvaasiri kuwirira nazvo zvaasiri kufarira zviri kuitika asi nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana mumwe munhu anogona kusadudza nyaya iyi anongoramba akadumbirwa anayo conflict itoripo asi munhu haaidudzi haatauri zviri kumunetsa zviri kumurwadza zviri nyaya yacho haisosveke irova Mbira rakazvigarira rakakungata saka ndingada kunosvikapo nyaya yacho ndokwakatoberekera ingwe saka nekuda kweizvozvo munhu haasviki ikoko ongodumbirwa akadaro asi pane nyaya ipapapo saka suppression ndo imwe expression ndo inozosvika kunana violence verbal physical expression ndeyekuti kana munhu agumbuka uyu hamufungidzira hamubvunzani kuti agumbuka here kana kuti haana anokudzai kuti dzangu hadzitani kudambuka munozviziva imwe munozviziva ngoro yacho inongobva mavhiri ende kana yabva ine handiri zvokubatwa hatidi zvokubatwa kupaona saka uyu ndemumwe uyu i-expressed then kunozoita inonzi repression ende vanonyatsoongorora vanoti inowanzoitwa nevanhu vanoita zvechechi repression nekuti vanoona sekuti kugumbuka kana kusafara neimwe chimwe chinhu it's a sign yespiritual weakness utera pamweya saka ndikatongoita sekuti handine chandisina kufara nacho ndatoratidza undonda pamweya saka hakusi kuti hapana pane chisina kukufadza asi kuti uri weak pakunamata sekana uchingosvotwa saka uchingosvotwa satani achingokundundurutsa saka vanhu vakadaro manje anotozvirambira iye pfungwa dzake dzichimuudza kuti izvi hausi kuzvida iye anoti kwete saka anotoramba
saka iyo inonzi repression. Alright. Saka zvinonzi kutsindirira mukati zvokuti saka iyoyo manje inonzi pamaresponses ese kuconflict is the worst. Alright. Nekuda kwekuti inogona kuzotubuka nemumwe makasiyana siyana. Inogona kuzokonzera zvimwe zvirwere zvemupfungwa kana zvimwewo zvinozobata nyama psychosomatic disorders. Saka ndezvimwe zvezvinhu zvinoitika izvozvizvi. Okay, yes. Advocate, you want to say something? Ndafara chose nezvataurwa naGono, icho ndo chokwadi chaicho. Ndingangowedzera ndichiti pane vamwe vanoti kana paita conflict oshandisa ma-threats. Ndofunga ndamamtara yakuti ndinokurova. Nditi mukaenda pamberi futi zvemuchaona kuti pane vamwe vanoshandisa silent treatment. Handiti tikapaita conflict kazhinji ndiana mai vanodaro. Kuti iwo hautozivi kuti ko munhu atsamwe. Handika iyo angoti zi. Hanzi kugadzira godo sefiriji yemubhucha. Munhu anenge abvuka nezvaona. Kuda ndaona uchitarisa dhirezi rapfuura. Zvatondibhohwa. Asi hauchatauri. Handichatauri nekuti kuda mashoko acho okuzvitaura handinazo kuziva kana kuti chaicho chanyanyondibhohwa chaicho kuti ndichidome. Handisi kugona asi zvangondibhohwa. Saka inongokunyararira. Handiti saka panoitika silent treatment a lot of the times. Dzimwe nguva unoona kuti panogona kuitwa kana rebellion. Okay. Kungove rebellious. Kungova rebellious kuti zvese zvaunotaura saka handichazviteereri. Hakuna rima biblical examples on those on such issues. Zviripo, you know, I was just thinking of it kuti mukatarisa David na Absalom. Handiti Absalom pakauraya Amnon. Handiti pakatoitika mhirishonga ipapo nababa vake achibva atiza. David akaita 2 years achitafanika nyaya yacho naipo yatopera. Fanika Absalom akatofawo kuzosvikira ndiJoab, the leader of his army, azotsvaga a wise woman kuti chimbondotaura namambo kuti kona imi zvamurunge tafanika things are normal. Handitika but 2 years dzatopfuura mwana ari musango. Saka zvozodini iye ndokuzotendeuka. Amaona kuti pakatoitika ka-conflict resolution akuti aiwa mwana ngadini auye. Mukatarisa kuti maybe another biblical example zvinomboita vanhu showdown. Ndikatarisa Moses naFero pakaitika conflict yekuti iwe Mwari ati sunungura vanhu vangu. Iye akati ni vanhu handidini sunungure. Moses akati alright, kuti ndikutaridze kuti Mwari ndimwari. Boyo akanda nzvimbo yake yaita nyoka. Iye akati uyaiwo showdown ndinozvigonawo. Uye akati chakati akatiwo chakati. Saka muchaona kuti mudzimba dzimwe nguva panoita conflict yekuti Faro achisunga uku matafi ari kumashawo munhu ari kufora munhu. Tinonzi chinyi rwizi rwaita redi akati uyaiwo muzotitaridzawo kuti zviro. Saka munoona kuti mudzimba muzhinji murikuitika mashowdown ekuti hoyo waita girlfriend unofunga kuti nandigoni. Saka unofunga kuti nevamwe varume havandidiwo. Handiti indozvigonawo iwo ndodini kondoitawo izvozvo kuti hoyo wakunonoka kuya kumba. Saka inini neniwo chiona. Saka mashowdown ari kuitika pamusha zvokutaridza kuti ini ndine simba newo nesimba. Haufone zuva rese ina ndombokufonerewo. Saka iyo yemashowdown I think ndo imwe iri yakanyanya kutekeshera competitive approach to conflict. Saka competitive approach ndo iyoyo yekuti inoonekwa sekuti pakaitika conflict it's a declaration of war. And then uyu mumwe wangu uyu is an enemy that has to be vanquished. Murikuona by whatever means possible. Panoburitswa mabhazuka nei. Saka competitive approach ndo inoita zvokuti munhu anogona kutaura kuti
Wakomana, ndo time dzatakudya sadza here panapa. Uyo taura kuti zvesadza ndo zvamunotaura. Amuna kudiridza garden nezuro ndakambotaura. Muri kuona? Ini ndakanyarara. Garden muriwo uri kutooma. Izvozvizvi. Zvesadza ndo zvamapungwarira paduri sehuku. Wana mhere kumunda. Muri kuona? Saka muri kuona uyo anoti ungataura nyaya ikweyo wakasendera mai wako mari dai ndasina kuona text message yanoti but kunyaya yako yegirlfriend rako muri kuona here zvikuitika mabhuzi ari kukandidzi. Saka pane mafairi madhokets akasovhurwa ende hapana ri kuvharwa. Saka uyo ane yake kabhineti yemadhoketi uyo ane yake uyo akafofonora iri uyo alright tonera waburitsa alright mira ndikuburitsire rinokanzura ripi iri hausotomboritaure. Saka at the end of the day muchaona kuti uyo ane murwi wake wemadhokets enyaya dzeuyu uyo ane murwi wakewo ende hapana kwatatangira inyaya yesadza kuti tanonoka kudya itoriwo dhoketi raakutowedzera uyo anonosherevha ake achadzoka futi madhoketi aya achangodzirira kuti vanhu vataurirane. Saka that's competitive approach yekuti ndotozivawo futi zvawakaita indoziva zvawakaita. Saka ndopaipo kuti even vanhu vakaita sekuti nyaya yacho yapera munhu atorara mugumbezi anogona kuzoti ndakanga nemwe point iri powerful zvokuti I hope achaiunza nyaya mangwana ndoda kubva ndangopedza ka1 munhu achanyarara akajaidzwa muri kupaura ende hatitopanani mukana wekutaura kuti aiwa akazoenda uko handizomugoni because inyaya yekuti yekuhwina kana kuluza ende hope hadziuye ndo pamunoti ukati maindingiro anenge alright, yes. Thank you for that, Gono. My time. Gono wandirangaridze point inowanza kuitika vanhu pavanoresponda conflict is exaggeration. People exaggerate conflict. Manyamazana vanogona kupisa muriwo by mistake. Pandinoona muri ndoti every day unongopisa mabento fari why please every day baba takara as if munhu anopisa chinyi samchana kuti ndo basa rake rekutopisa muriwo because conflict vane vanoti de-escalating ne-escalation. So de-escalating kuzama kuderedza dambudziko, then escalation kuti ridini rikure. Saka as long as you exaggerate you are escalating the conflict. Saka exaggeration ndakaona tinoitika marelationship mazhinji pamba chinonzwa kuti pamwe mudzimai akavhiringidzawo kutaura mbichana haugoni kutaura namukana atingona pane zvazvangoitika musiwo chete. Saka exaggeration is one response inobuda inoenderana necompetition ingetaura. ndafarira zvataurwa navanyamasana zvekuwedzeredza munyu mumuri wagara utori nemunyu kare nekuita seunorerutsa zvinhu. Muchaona kuti izano rasatani rekuti vanhu vari muwanhamo kana kuti vanhu vari mumhuri vaonane vari maenemies. The problem is our enemy. We have a common enemy yedambudziko ratave naro. Iwo uri uku indiri uku. Let's not push the problem away. Torwa isusu totanga kurumana. But let's find a way yekubvisa dambudziko todzokedzana pataiveri parakatiwana tiri. Saka muchaona kuti nyaya yekuwedzeredzana nekurerutsa nekudii ndeyekuti taakubvisa attention yedu paproblem taakudyanana isusu. Tsumo yacho rasatani rekuparadza michato. Tsumo yacho ndo panonzi nevakuru mudzimu warobonga kuwana machongwa achirwa. Rakutochuza kuti ndotora dema here kana dzuku. You always anditi yoita fanika kozoita you never. Ndoimwe yachona. Okay, alright, you always do this but you never do this. Saka zvinhu zvese zvinomagnifyiwa. So that small little thing chaitika ichocho chinobva chaita fanika it's forever. Kuita Mount Everest. Pana mashoko akareba ndoti very long words in a relationship. Never and always. Nekuti hakuna chinhu chinongoitika never ever since. Ndafarira futi zvimwe zvataurwa kuti pane vanhu vanoita basa rekutakura maarchives. Handiti
parufu rwasekuru John ndo pakaiswa koma ipapo 5 years ago handiti munhu anobva ati iwewe pakati handiti ka hauna kuchitanga nhasi izvi nekuti wakambozvita paya pamuchato uya waelda vaya handiti ka saka muchaona kuti zvimwe zvino mareaction anoitwa kuradanura maarchives handiti ka kuti ndiprove kuti iwewe you are this terrible person ende zvaunoita izvozvezve haufe wakachinja that's another one yekuti iwe haufe wakadini wakashanduka iwewe ndokuziva and to prove to you mafaira wamapresidents kune kesi yakati nekesi yakati nekesi yakati jobva zvaunza yambotaura yaya kuti defensiveness yekuti saka kana ndakadaro saka unogondidi saka ibvazve pano saka chide ndopamunozona vanhu vakusvika pakuti vakutozoenda towards another option eta vanhu yekuti vangati separate vangatisiyanei nekuti zvinhu zvacho hazvidini hazvisi kufamba sinzi uri kuti inini I am stuck in this I don't change. I don't change. You have cast me in stone. Saka, why should I even bother? Okay. Yes. So nemamwe mazwi chatiri kutaura ndechekuti iko mukaona zvisina kufanana handipo panofanirwa kutanga kurwisana. Zvamaona zvisina kufanana muzvibvisa uko sekutaura kwaita maichinhengo then imi motanga kurumana ende gono wambva wapatsumo yakanaka Satani anokuwanai makabatana handiti muri kuona nayo ndoponzipo mudzimu warobonga kuwana machongo achirwa rinotobata rushaya bonga kuti iko ndorova ripi ndotanga nemusoro here because concentration yenyu iri pakumarana pakudzipana ende Jesu anotoda kuti mudzipinurane Mwari ngaatibetsere atitire zvakanaka gono tibatsirei kana ndikati iko tatadza kuonerana ndokonzera ndochuza nzira dziri kutaurwa idzi maresponses akasiyana siyana wekuti vamwe vanoti haitaurwe vamwe vanoshatirwa vamwe vanorova vamwe vanoita sei what are the effects ekuti zvinhu tatadza kuonerana pamwe chete but we did not resolve it what are the effects to a family and to marriage maeffects ndofunga akawanda asi nepapfupi tingati zvinopfukuta rudo pakati penyu muri wairi zvinopfukuta rudo nekuda kwekuti pachaita kuti mumwe achaona sekuti inini ndinoonekwa semunhu asiri chinhu asingakosheswi asingaremekedzwi saka zvichabvisa munoona nyaya inoitika nenyaya iyi nyaya inokwanisa inonobata maemotions saka maemotions manjeka haugoni kuti ndichakira enga umu ndoya ndichakira asi rudo ruchibuda dhora chei1 ukatokiya nekuda kweenga kuti ndakira enga watokira futi nerudo rwacho imomo harubudi dho i1 rinoshandiswa saka zvichauraya intimacy zvichauraya ukama hwenyu hunopfukutwa ipapapa kana zvadaro zvaakunonobereka zvimwe zvazvichabereka kunewo uri kunoita chikweu chirovana nawo maoko muri kuona ndokwauchabva wanorerekera saka zvaakutonobereka nekunozvara zvimwe zvazvinonozvara zvoita sekuti uyu hanzwisisi chiregai ndichienda nanhingi kana ndichienda kuna nhingi inini isinyoro nyaya iyi tinofanira kuisa pachena kuti chinhu chinofanira kubatwa nekudzidzwa ndechekuti kuswima kana usingagoni kuswima muswimming pool iyi chero tikakuendesa kunohwinwa maolympics mamedal muswimming pool inohwinwa nevamwe unongonyura imwe kana unoimwa mvura unobuda naumwe nemikombe yegoridhe saka kuna vamwe vanobuda muswimming pool kuti hai inonyudza
rega ndinopinda imwe chauri kuda kudzidza ka iskill yekuswima zvekuti chero kanopinda musalt water yabva munyanza you can swim chero kapinda muna tugwe yes saka ndekuti ma-dynamics ma-mechanics fluid mechanics ndemamwe chete ma-principles kana mvura ikangounganidzwa yatotora mitemo yayo yatotora mitemo kunze hazvinei nekuti ndeyekupi kunze kwe-dead sea dead sea hayo unogona kurarako you can't drown in the dead sea yes. that cannot happen nekuda kwekuti it's so salt asi pfungwa ndiyoyo chatofana kubata ma-principles ekuti kana zvadai saka toita sei kudzipinurana nekuti kana tisakadaro zvinobereka zvakawanda ndofunga tichinopedzisa nyaya yedu iyi tapinda mukusaonerana zvakanaka ndo matararama yango umwe kwake mumwe kwake hatisi kuonerana zvakanaka mukati meupenyu ende zvane makore zvimwe zvinhu zvinodhadhamurwa nasatani zvekuti munodhonza ende kugara mese hakusi kuti muri kutofara ende kuchembedzana zvireve kuti rudo ruripo pamwe kumwe kwatongowo kunyara kuti toita sei vamwe ndevechechi vanotya madzibaba rabhauma kuti vanoti kudii handiti muri kuona but muri mese but hamusi kufara nenyaya iyi we have not resolved anything but maonero edu akasiyana toita sei yes todini ndingati the starting point ndeyekutora the initiative nekuti chimwe chinoita kuti conflict irebe sezvatachitsanangura zvozoramba zvichitowedzera hasha dzacho nemaemotions acho ndechekuti uyu akamirira kuti mumwe achanditanga mumwe akamirira kuti uyu achanditanga saka take the initiative kuti chero uriwo uri kunzwa kunge watadzirwa stereki kamwe mumwe wako ari kutonzwawo kunge ndiye atadzirwawo stereki saka iwewe chiita that humility tosiya selfishness vhesi redu rere kuna Philippians 2 ratati chambotaura kuti kana takuita resolution yeconflict iri constructive hazvisi kutoda chindini zviri kuda kuti uchitange kufunga mumwe wako wochitozvininipisa uchienda kune mumwe wako and kana watora the initiative chimwe chakakosha iskill yecommunication ndokunga tine chimwe chirongwa chatakataura nyaya dzecommunication asi pamwe ndichangoti batei mbijana kuti kana paita conflict pakuda honest and respectful conversation hazvichade kuvandirana and hazvisiri zvekutukana nekunyombana zvakuda kubudirana pachena usina chauri kuvanza asi zvine kakuremekedzana mukati kuti nyaya yacho itaurike isvike pakugadzirisika. ndiwedzere ipapo ndafanira zvataura namai Jaricha munoziva one thing that I can say, don't by all means avoid confrontation. You see, conflict inonetsa kuresolve when a person is bent on avoiding confrontation. All right. Pane zvimwe zvinhu which have to be attacked head on. Kutoti panapa pane zvatoitika shamari uya titaure nyaya. Ndikuona kuti tangonyararidzana kana kuti Trungo pretenda sekunge this elephant in the room is not there. But iri kutotinetsa tese. Saka don't be a person who avoids confrontation at all costs. Nekuti dzimwe nguva uchaona kuti sezvataurwa nevamwe vadare kuti pamunotaurirana kuti nini zvandina kuzvifarira chero pakaita kamwe heated moment of a fellowship kamotaurwa kaikai maboundaries ari kutodini ari kutosetwa. So don't be a person who avoids. Hanzi why a river curves and meanders is because it follows the path of least resistance. Otherwise ndosaka mchiona muma marriages unoona zvinhu zvichidai nekuti vanhu vari kuzama kuavoida paya panobaya paya panonetsa paya. Chechipiri chandingataura ndechekuti try to find your role in the conflict. Nekuti kazhinji it's very easy kuti iye ndiye ane problem. Shuwa kuzviona iwe une challenge zvinotonetsa especially une ma problems eesteem. Chamataura kuti zvinobva zvabatana nekuti
ininiwo ma-feelings angu of self-esteem ari kuatakwa nemunhu ari kunditi ini ndadaiwo so but iwo kango start with you what could I have done to contribute to this problem and uri wega hapana kubvunza hapana dini hapana kuudzwa kuti iwewe ndiwadai ukaona zvawaitawo iwewe chiona kuti ndogadzirisa sei even kungoita capitulate kuti you know what I think you are right hanzi I think you are right hanzi mashoko mashanu iwayayo anoresolva maconflict asingaperi kuti zvawataura I think you might be right I think you are right and tikawokapitulata kwete kuramba wakasungirira pagombo rawakwira iroro wakatarisa umwe ari kuzasuka haudziki chete iwewe chekupedzisira chandingatanda ndechekuti ukazoona zvinhu zvanyatsokunesesesa you know what pray and I've noticed kuti Mwari zvaanoita kana manetsana nemunhu iwewe uchitofila kuti you are correct iye wachifila kuti ari correct Mwari always has an amazing way of revealing things to you ndombokupai mienzaniso ndina sister wangu vanga vari koopota vaitengesa mabhuku vakauya vakanditengesera bhuku ndokubva ndataura ndikati batike zvino chinyi handina change saka ndakazoti ndatasa mbeg ndikaona change yacho chi nditori nayo ndandati handokona kuzokupai kana next week asi ndokuzoona kuti mari yacho chi ndinayo ndokubva ndavapa ivo mupfungwa dzavo vakabva vabatirira pakuti munhu akati haana change saka hana kundibhadhara vakutsvaga mari yayo havachaioni ini shuwa ndarangara kuti iwo ndakazoiwana mari yayo ndobva ndavapa saka ndobva vazofona ukati nyari usazokanganwa kamari yandikati ipi shikanzi remember that money yaya yebhuku randikandikati no but I paid you iye akati my sister no remember makatotaura paya kuti chinyi makashaya change handi munoona nyaya yachona saka ndi zvakandigumbura ndikati Mwari kuti I might have forgotten kuti I paid this lady I know I paid her anditi but I went back home and I prayed ndikati Mwari kana ndisina kubhadhara munhu ndifanira kumubhadhara but I have a feeling kuti chinyi ndakamupa sure I'm sure. You know, about 2-3 days later, she phoned me. She comes, my sister, zvinoitwa naJehovha. Ndandine diary rangu randainaro musi uyoyo. Pandakavhura diary, ndakaona mari yacho irimo nemanotsi andandanyora musi uyoyo. I think you paid me. Hey. Saka munoziva zvinoita tenzi kana mazoomerwa zviya zvokupererwa zviya zvaka take it to the Lord in prayer kuti Mwari I think kana ndirinika nditaridzei kana ariye mutaridzei nekuti it's not just about bending over ngoti alright saka ndiori right iwe chitozoosha kuti iwe ndiori right so the Lord can actually do something miraculous for you kutokurivhilirai zvinhu zvachitoti munetsane zvobva zvangobuda pachena. All right, thank you. Yes, my zvataurwa naadvocate kana mota ikafa where do we take it to the garage to have it fixed ndimbofe ndakazopinda pasi payo because I don't know how it's done. Let's take ourselves to God. He's our maker and he knows better how he can fix some of these problems. And pane vamwe vato so hopeless wekuti you know just take yourself to the maker ndo zvandachida kutaura andafarira zvataurwa naadvocate no matter how big it nyangwe pastor Mbira vazvitadza mushokozvo Mwari vanozvigona and also nyaya yekusika help pastor mandifunga kuti pana vamwe vatonyatsosvika pekuti baba aningi ndavakonewa 15 years ndichingovakonewa let's seek help let's go for professional counselors vanhu vanogona kutibetsera vari anonymous to us vekuti you can go and offload wokubetsera tikaramba tichizviunganidza zvinovharura the family fabric kana ruponeso runogona kunetsa alright vanyamasa signor nachida kuti chimwe chinhu chakanyanya kukosha panhau yekumanage conflict is our attitudes and our mindset. Muchaona kuti hondo dzinowinwa kana kuluswa mupfungwa saka kana conflict yaitika vanhu vanofanira kuva the right attitude. Wazhinji kana vari married people kana conflict yaitika anobva atofunga kuti murume wake is the monster for example topoti mudzimai otomuona kuti hazvichatogadzirisi ati muri kuona that's a very wrong attitude. Kana patika conflict let's have the right attitude kuti no tiri kunetsana but this person remains my husband this person remains my wife ati muri kuona and I love him I love you but only pangoitika chi saka muchaona kuti vanhu vakawane the right mindset hapazobudi mashoko ekuti amai vako muroyi anokona pane
because this is a phase that will pass or to continue staying together. Saka unominda the ways that you say. Saka we have to be very tofana kuteka care of our attitudes and our mindsets. Then imwe issue iripo ndekuti atifana kuwa driven by emotions. But we need to work ne reasoning. Ndinogara ndichiudza vanhu kuti kana paitika conflict, sit down. What are some pros and cons of revenge versus reconciliation? So what are some the dynamics of healing versus conflict? Saka unofana kuchasa kuti because kuresolve conflict is a deliberate and well thought issue. Tinofana kutofungwa. Saka gara pasi wonyora ma-advantages ekuramba muchinetsana nema-advantages ekureconcile. Ande mukapanya pamwe pacho conflict inogona kutoti usaone futi anything good about your spouse. Saka take futi time to write the good things about your spouse. Andi mukapanya nyacho wotaga kutsvaka zvikuti alright ko zvaari kuita zvakaipa ndezvipi. Mupano vanhu vazhinji vanoya kwandiro vachindibvunza mukadzi wangu ndovabvunza ndikati chimbondiudzawo kuti mukadzi wako pane here zvaanomboitawo muupenyu zvakanaka. Ndoti umbondiwerengera. Munhu anogona kutoverenga zvinhu zvinosvika ma20. But chinhu chaari kuti chakanganisika chinhu chinyi handingorapanya. Saka conflict resolution it should be deliberate. Inotoda kuti hatifani is a conscious decision. Saka never use my emotions. Lastly, I will talk about the issue of forgiveness. People underestimate the issue of forgiveness. Now, zvinoitika ndezvekudai so. Pane yatinoti the victim aggressor cycle. Yekuti tinogona kuti namai nyamazana ndini ndakanganisa. So I am the aggressor. Ndindavhiringa. Mai nyamazana the victim. But munoziva here kuti mufundisi munogona kusvika papoint yamunogona kungotendera wambotanga uri victim wakudzoka wakuita aggressor. Zvakafanana nekuti for example ndimai vakaroorwa nababa vano vadoro. Handitika mumwe musi wanonoka kubva kubhawa. Wobva wauya wari kutozviziva baba vati wavhiringa. But amai vakadumbirwa kuti baba wadeshuwa kuti wanga uye nguva dzino idzi. But baba apo wari kubva wako wari kutozviziva kuti ndavhiringa. Wanogona kuteka kana kachokoleti kako kuti ndisvike nditi mudzimai wangu chinyi sorry. Handimbona pane nyaya yacho. But vachisvika pamba mudzimai vati handisi kuzorivhura dhuku. Saka baba watanga wari wrong is the aggressor. But pauri kusvika uye atova victim because havasi kuvhurwa dhuku. Vari kunzvinasivora panze. Handimbona pane nyaya yacho. Saka baba vanogona kuti anopenga mudzimai kuti ari kandiroora kugirlfriend. Watodzoka kuagressor. Saka zvinogona kuramba zvichidini zvichidaro. Saka munofana kutsvaka nzira dzekubreaka the cycle. Handimugona pana nyaya. Ndo panodzoka paya the conscious decision. So it should be a conscious decision nekuti we need to break this cycle. Saka unogona kutanga kuti right. For example, manetsa nemurume wako. Handiti kana manetsa nemudzimai wako. Wotanga kumudza kuti murume wako muroyi. Amai wako muroyi. Wanga utori right. But wazogumara toaggressa nemashoko ani. Saka zvakakosha kuti macouples kana manetsana munoti hatisira tina mudenderedzwa here so. Kana tamudenderedzwa saka tobuda sei. Zvakakosha. Thank you so much. Aiwa ndatekenyedza. Okay. All right. Munoziva zvandakaona zvinoitika. Ma-relationships anoshanda ne-equilibrium. Yatoti equilibrium balance. Zvinhu zvinongofamba chete kana pane a disequilibrium. Regai ndiitsanangure. Ndafarira example yavapo yekuti kuda une murume wako anonwa doro anonoka kuuya kumba. Murume wako paanonoka kuuya kumba. Iye ndiye ane chikwereti newe. Ende iye anotozviziva kuti panapa ndine chikwereti nemunhu. Iwe wosvika wopopota. Handiti. Saka paanonoka kuuya akadhakwa apa acreata a disequilibrium. Iye ane chikwereti. Handiti kana. Iwe wapopota. Zvabalanza. Handiti. Asi uchaona kuti kana akasvika
iwo osvika woita something different zvoramba zvakarereka maona iye anoramba ari munegative yoti anotozokubvunza kuti saka hapana here chaunoda kutaura ungabva wangonyarara here then hakondituke handiti ona kuti you have actually created a situation yekuti wakuset up a ground reconflict resolution iye ndiye akutoti ashataura ukashuwa ungangonyarara here but ukati iye aita chakati iwo apopota iye otondorara hope dzakanaka zvisingaiti nekuti zvakanzwapopoterwa saka shato saka pane vanogara vachitaura kuti you can't keep on doing the same thing expecting different results saka I think tikaona mumarelationships edu cycle iri kutaurwa iwe you break it by behaving differently. Chigara pasi uchiona kuti saka inini what can I do even if it means you have to be the bigger person. You don't have to always win. Sometimes you stoop to conquer. Wow. Together. That's win good. Together. Yes. That's good. Yes. My Jarisha then gono nekuda kwenguva yedu. Yes. All right. Ndofunga tichipendera tichangobata ma 3 focus points anotaurwa nevanyori vanoziva zveconflict resolution and chamataura nechingezi asi ndozoedza kuti tsanangurei mbijana yekutanga inonzi focus on the facts not the motives. All right. Kuti kana paita conflict focus yako inofanira kunge iri pazvinhu zvauri kuziva zvechokwadi chaizvo kwete zvanga zvichifungwa nemumwe wako pazviita ndakagara ndakuona chaungoda ndechekuti ndidzingwe basa saka ukafokasa pane mamotives wakuita zvekufungira nekuti hapana pauchanyatsoziva zviri kufungwa nemumwe wako asi unokwanisa kudhila nezvaitika chaizvo chaizvo and zvinoita kuti nyaya yacho itirerukei mbijana modhila nezvanyatsoitika chaizvo pane kuita zvekufungirana chimwe chinenge chamboti batukwei nevakoma wangu chekuti focus on the issue not the person kuti mune problem iripo chiishandai neproblem yacho kwete kuchida kudhila nemunhu chamuruda kudhila nacho and once wakuita attitude yekutofunga kuti padambudziko raitika iri pane wana anofanira kuwina matone dambudziko hombe kudarika dambudziko racho chairo nekuti kana mutori couple yakatowanana you are either winning together or you are losing together saka kana pane wana akunzwa kunge awina kureva kuti you've lost together saka focus on the problem not the person then the last important thing inobatwa neissue yeforgiveness yekuti focus on the present not the past zvinhu zvakaitika zvakatoitika kudhara ngazvibva zvatoresolvwe kana zvanzi sori zvapera zvapera kana paine zvaitika nhasi takushanda nezvaitika nhasi hazvisiri zvekunzi saka nhasi wadai but nezuro futi namarimwe zuro negore riya ripaseri saka ngatishande nezvinhu zviri kuitika nhasi todhila nezviri kuitika in the present not zvakaitika kunzi munguva yehondo wakapotsawo ndiura anditi muri kuona tatomusecondary republic uri kutaura nezvinyengo enguva dzehondo alright yes gono ngatichinyatso parai nhingirikiri yedu iti zviite zvakanaka wainga ruchene pasi tinotenda zvikuru ndofunga taona kuti nyaya yekupesana inowanika mumisha yose hakuna chura tsime risina chura saka toda kupedzera tichiti conflict inofanirwa kutoti igadziriswe maconflicts haangonyanganyadika haangoevaporata panotoda kuti pagadziriswe uye haagadziriswe nekuti mumwe munhu akwidza izwi kuti nyaya iyi handichadi kuinzwa futi muri kupaona inogona kunge yakanyararwa asi iripo nyaya iyoyo vemutemo semuenzaniso vanotaura kuti mhosva hairovi kana isida kurizovhwa ingoripo yakangomirira musi wayo saka ndopedzera ndichiti sinyoro bhaibheri rinotaura pana pana vaefeso chapter 4 verse 26 na27 ivhesi ratinotaura nguva nenguva robva rataura kuti zuva ngarirege kuwira rinotanga nekuti
tsamwai musingatadzi. Handiti muri kupaona. Uye zuva ngarirege kuwira muchakatsamwa. Saka pari kunzi tsamwai musingatadzi ndofunga ndo pari kunzi paya iwewe wambenge uri victim chirega kuva agressor kana kuti kudii ipapapa cycle iyi isarambe ichienderera. Kutsamwa kunokwanisa kuitika, tinokwanisa kupesana, asi mashoko achataurwa nezvechaitwa kana tichinge tapesana ngazvirege kuva zvakashata. Muri kupaona. Kana takuzoudzana zvevabereki vedu kuti wakangooma musoro samai vako nekudidi taakutadza. Uye zvinhu zvakaita semathreats esuicide, mathreats ekuti mumwe munhu achakwizwa nembama rimwe gore panapa. Mathreats uchazvidikira chete iwe. Tiri kutosumudza dzimwe dzadzigere zvadzo, hatisi kutosorovha iyi, tiri kutotanga dzimwe futi. Saka bhaibheri robva rati zuva rirege kuwira muchakatsamwidzana. Zvazviri kungoreva ndezvekuti conflicts must be resolved as quickly as possible. Muri kupaona. Zvikanzi kuti murege kupa Satani mukana, zvinotori nechikonzero why you have to do it. Nekuti Satani anotowana mukana kana taita isusu 2 weeks hatisi kutaudzana, miromo yakaita yemutswiri kudarizvo. Muri kupaona. The last thing ndo panonzi inonzi passport to conflict resolution nevamwe vanoongorora nyaya iyi. Vanoti masteps aya ari mana anodaidzwa zita rekuti share care plan. Share ndeyekuti uyu asiri kufara anofanirwa kusununguka kuti ataure zvaasiri kufara nazvo. Asi kutaura kwake kunofanira kushandisa communication zvakanaka, achishandisa takamboti ma-I messages patakataura imwe iyai, asingashandisi ma-U messages. Nekuti akashandisa ma-U messages nyaya yacho inogona kubva yatofira ipapo. Anogona kuchibva atova victim, uye anga ari victim atova agressor zvataurwa. Saka what you say is as important as how you say it. Saka munhu ari kurwadziwa ngawe nemukana uye asununguke kutaura. Chechipiri, ari kuudzwa anoita care nekuteerera. Listening, not just hearing, asi listening. Muri kupabata. And then chechitatu, it's acknowledgement yepain yemumwe uyu iri kuitwa newe wateerera. Iwe unokwanisa kuti kana ndiri kunzwa zvakanaka muri kuteere zvekuti it shows kuti you are trying to understand zviri kutaurwa nemumwe. Then toenda pa acceptance. Acceptance is not admission of guilt. Uri kuaccepta kuti mumwe wangu zvedi atoswera achirwadziwa ende haana kutodya kana tarara achichema nenyaya iyi. Rightly or wrongly, that's not the issue. Iyo i-acceptance. Pekupedzera takuzoenda pa-resolution inogona kuuya kuburikidza ne-apology kana kuti clarification. Nekuti aiwa papenda ndakutotaura nyaya yamukoma solo iya yatatatopedza ndofunga dzabatana wabatanidza. Saka ndo patava kupedzisira tiri dambudziko rinoitika heri. Dzimwe nguva munhu arida kuti ataure zviri kumurwadza obva atonzi ndaswera zvakanaka, handisuda zvokutaura nemunhu. Mukupaona munhu arida kusheya handitika obva atongonzi. Saka kurambidzwa kusheya kana kuti kutaura zviri kukurwadza kunorwadza kudarika zvongochida kutaura zvacho. Because zvaakuratidza kunzi I don't care, so what? I don't care, you can go and jump into the next swimming pool, whatever. I don't care. Muri kupaona ndo zvawaudzwa kana kutsanangura. Yes. Asi uyu wauri kutsanangurira haasi kuratidza kuti ari kutobatikana kana kuzinzwa arakamirira kuti upedze. Anogona kunge atori like a board listener. Amatypes ema-listeners kucommunication futi kwatadzoka. Yes. Kana kuti mumwe munhu anogona kuti aida kutaurana kuti mapinduriro amazondiita aya makuseni onzi sorry. Aiwa kana ndichida kuti nditsanangura kana munhu anzi sorry chichi achiri kuda haana kukuti sorry here. I think pane zvauri kutsvaga. Muri kupaona ende ukatsvaga makudo mugomo unowana. Yes. Saka muri kuona chaitika panapa isusu tichiita mets dzelong division mede muchikombingo waisambofa wakabvuma anza yangouya iri correct isina kushoyiwa kuti yabvepi. Show working ndozvawaingonyora bedza havana chawaimaka havana kuti watadza havati wagona vanongonyora kuti show working. Wasvika sei pasori sori yabvepi enazandatobvupedza futi handinoka kutaura. I must share. Iwewe you must care by listening.
then tozosvika kusori takuona kuti tafamba sei. Sori yekungoti mbi yekungodonha kunga mana haigamuchiri inonetsa. Chero mari chaiyo mari chese tinoida, asi ukangoona muakaunti wako mune 2 million kana kuwithdraw kuno unonetseka kuti yabvepi. Ndo zvimwe chete nesori yekungonzi sorry show working mamarks ari paworking yekunzwira munhu kuti watikuda ndomuonera wazviita ndo pane mamarks. Iwewe ukaita keka munhu wega anotozorusa tosvika kuresolution kuti hai ndatombozvitongesa kuti inyaya ndingabvunze munhu here watova through working. Asi kana tikangoenda kusori weka metsi ya long division weka tozosvika paanza ndizvo zvasinyo maita henyu hakuna chakanaka kupfuura apa. Toda kutenda chose mukati mezuva ranhasi tataura nyaya yakakosha yeconflict, kungoona zvinhu nenzira mbiri dzakasiyana. Mumwe ari kuzviona nekuku, mumwe ari kuzviona nekuku. Moita sei kuti iko mufambire mberi nemuchato, muri iendere mberi zvakanaka. Tikatsanangura zvinhu zvose izvi zvirimo mukati meupenyu. But ndanga ndichida kuti iko vana vaMwari dzimweni dzenguva varipo vari kudumbirwa, vanosimudzirwa maoko kuti vonyaradzwa, asi mukati umu mune nduru yatoputika. Zviri kukudya mwoyo, zviri kukunetsa, asi hauna wokutaura. Wacho anofanirwa kukutova ari kutorwadzisa zvakanyanyisa kudzama. Pamwe ndo zviri kuitika mukati meupenyu. Isusu paFamily Matters tinoti Jesus cares. Munamato nekuzviisa kuna Mwari nekutsvaga rumwe rubetsero rwehama dziri pedyo kuti iko mugadziriswe, mugadzikwe pasi, zvifambe zvakaiswa kunaka, zvinogona kukubetserai mukati meupenyu. But otherwise kana varipo vakadaro vari mukati mekuti iko kutadza kuonerana pamwe chete zvakafanana kwavapatsanura, kwamunya rudo zvakare nekuvimbana nekuya kwokuti ko vanhu vanoitawo kachikweya vachitekenyedzana vachitamba vari vese pamwe chete. Pada mwana kutakurana and all that, nekutaura nemwana wako kana kuti kungokurukura nekuita chikweya nemudzimai hapachina nekuda these issues dziri kuramba dzichingoungana pasina kutaurirana. Kana zvakadaro hama dzangu, ndoda kukutaurirai Jesu ane hanya nemasituations akadaro. Saka tinoda kunamata because we believe in prayer. Tinoziva kuti iko munamato unogona kutova inini wacho ari kurwadziwa, kunyangwe uyo ari kundikanganisira kana kuti andikanganisira asati atombouya, asi munamato unogona kundisimbisa kuti iko ndirambe ndiri mukati mekuda kubatsirikana, Mwari achindibetsera achitiitira zvakanaka mukati meupenyu. Saka kana varipo vakadaro, toda kutora mukana uno kuti tisvike panguva dzekunamata. Gono vachatinamatira, tichinamatira kunyanyisa vari pakurwadziwa, vari pamvonga mupopoto nekuda kwekuti vanopesana but havachazivi kuti zvinotochiita sei. Maane ruvengo mukati memuchato. Ngatinamateko. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokutendai nechipo cheupenyu, tinotenda nezuva ranhasi nenguva yamatipa nechirongwa chino chatava nacho. Toda kunamatira uyo neuyo vari muzvimiro zvakasiyana siyana. Vamwe pada vatoona chirongwa ichi vaine misodzi yakayangarara mumaziso nekuda kwokuti chanodzimba munyaya dzavari mukati madzo. Imi She Jesu ndimi munyaradzi, swederaiwo pedyo. Munoziva kushungurudzika, munoziva kuremerwa nekudumbirwa kune vana venyu. Hamuna kutisika kuti tirarame mukurwadziwa nemukuchema. Makatisikira uye muchato makauyisa kuti muve nerudekaro nerufaro. Saka naizvozvo Ishe zviripo zvabvuta rufaro nekuda kwekupesana. Pindiraiwo Jehovha, mubate mwoyo yedu nehana dzedu. Kana tanga tarimirana kumiganhu mukati memisha yedu, tiyananiseiwo nerudo rwenyu. Mweya wenyu mutsvene anyunguditse ruvengo nekupesana kwese mukati medu. Tibatsirei tiwane nzira, tinzwe izwi richiti hei nzira fambai nayo. Kune vamwe tirifunga kuti tapererwa, tagumirwa,
rapaiwo michato yedu, tiitirewo nyasha Mwari vari kumusoro kudenga. Tinonamata nekukumbira muzita raIshe wedu Jesu Kristu rinogara nokusingaperi. Amen. Amen. Toda kutenda chose paFamily Matters, toda kutenda nekuteerera nekunzwanana kwataita mukati mezuva ranhasi patati tichidhiskasa issue yeconflict mukati medzimhuri. Toda kutenda Mwari ngaakaramba achikukomborerai, Mwari agotega nekutsiga michato yedu padombo rinonzi Jesu. Kana zvadaro kunamata kunofadza. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, musvokozve paFamily Matters. Mwari ngaakukomborerei. Amen. Amen. Unaneta moyo wako yere, muze Jesu, unasua ne urombo yere, muze Jesu yega, muze Jesu, shamari wazikanwa, wakuchina umwe wakadaro, muze Jesu yega, masonzi ari kudona yere, muze Jesu, muneshite mazawikwa yere, muze Jesu yega, muze Jesu, shamari wazikanwa, wakuchina umwe wakadaro, muze Jesu yega, muri kutya dambudzoro yere, muze Jesu, iye uchakubatsira iwe, muze Jesu yega, muze Jesu, shamari wazikanwa, wakuchina umwe wakadaro, muze Jesu yega, wacharufu runouya here, muze Jesu, unadisa umambo wa Jesu, muze Jesu yega, muze Jesu, shamari wazikanwa, wakuchina umwe wakadaro, muze Jesu yega, muze Jesu, shamari wazikanwa, wakuchina umwe wakadaro, muze Jesu yega. The book of Isaiah, chapter 31, reading from verse 1, has the following words. Isaiah chapter 31, reading from verse 31. Woe to them that go down to Egypt for help, and stay on horses, and trust in chariots, because they are many, and in horsemen, because they are very strong. But they look not unto the Holy One of Israel, neither seek the Lord. Yet he also is wise, and will bring evil, and will not call back his words, but will arise against the house of the evildoers, and against the help of them that work iniquity. Now the Egyptians are men, and not God, and their horses are flesh, and not spirit. When the Lord shall stretch out his hand, both he that he helps shall fall, and he that is hoping shall fall down, and they all
shall fail together. For thus has the Lord spoken unto me, like as the lion and the young lion roaring on his prey, when a multitude of shepherds is called forth against him, he will not be afraid of their voices, nor abase himself for the noise of them. So shall the Lord of hosts come down to fight for Mount Zion and for the hill thereof. As birds flying, so will the Lord of hosts defend Jerusalem. Defending also, he will deliver it, and passing over, he will preserve it. Back to Egypt is our message title. Back to Egypt. Let us pray together. Our Savior Divine, we thank you for this time. Thank you for this opportunity to share and to listen to your word. As you speak to us, Lord, we ask that your spirit, your convicting power, rest upon us, Lord, and that we may not only be convicted by your word, but we may be converted by it. To your glory and the salvation of man, we pray. In Jesus' name, amen. Back to Egypt. Judah is first with a minor challenge. I call it minor because it is minor as long as it does not come from the major God. Judah is first with a minor challenge. And instead of seeking the Holy One of Israel, they go warring after nations for fortification and for power. They go to form an alliance with Egypt. Now, friends, remember, it is from Egypt that God has saved them from and taken them away from that captivity. So Israel going back to Egypt, Judah retreating to Egypt, was a way of retreating back to slavery from which God had already saved them from. God had saved them from the Egyptian captivity. God had redeemed them. God had wrought victory unto his own people. But his people, first with a minor challenge, decide not to go or sail with he who made them emerge victorious, but go down from where they emerged victorious from. Back to Egypt. Verse 1 says, woe to them that go down to Egypt for help and stay on horses and trust in chariots because they are many. Now listen, they trust Egypt because they are many chariots and there are many horsemen, because they are very strong. But they look not unto the Holy One of Israel, neither seek the Lord. Judah is first with the challenge. There's an enemy coming. And instead of seeking the Lord, they decide to seek a political alliance with Egypt, for Egypt to come and be their ally against Assyria. God said, woe to them that go down the route of slavery to seek help. Verse 2 says, yet he also is wise and will bring evil and will not call back his words, but will arise against the house of the evildoers and against the help of them that work iniquity. Now the Egyptians are men. Listen very carefully. Verse 3. Now the Egyptians are men and not God. And their horses are flesh and not spirit. When the Lord shall stretch out his hand, both that helps shall fall. He that helps. Now listen. When the Lord stretches forth his hand, he that helps shall fall. And he that is helped shall fall. Listen carefully. Judah, instead of seeking a continued alliance with God, they go down the route of Egypt from which God saved them from.
to form a political alliance. Now God said, Egypt, they are men, but I'm a spirit. How do you trust in what men can do and doubt what the spirit can do? God says, he that helps shall fall when God arises, and even he that is helped shall equally fall when God arises. See, my friends, instead of trusting in the Lord of the universe, the creator of the earth and the universe, Judah decided to trust in the created. Aye, you didn't get me. Instead of trusting in the creator, Judah trusted in the created. Instead of trusting the maker, Judah trusted the made. Instead of trusting God to be in control, Judah trusted he who is not in control to be in control. Back to Egypt, God pronounced this punishment, and what God will do, he that helps, the one you trust, I will sort him out. Now listen, this is way beyond my understanding. You trust in somebody. God says, I will sort out the one you trust. How does that leave you? Where does it leave you? With whom does it leave you? You remain more vulnerable than you were, because when you trust in him who you trusted has vanished. Because God said, I will sort it out. I will not just sort you out, but I'll sort you out together with the one that you are trusting. Now listen, Judah is faced with a crisis. There is no doubt the Assyrians were barbaric. There is no doubt the Assyrians were vengeful. There is no doubt the Assyrians were raging with iron teeth. When the Assyrians captured the nation, they made sure it neither regathered, regrouped, reunited as a nation again. They made sure they vanquished that particular nation out of existence. So they are marching towards Judah. And Judah, knowing how ferocious and evil the Assyrians, these uncircumcised Assyrians, can be, Judah, faced with that crisis, decides to form an alliance with Egypt. Now listen, there is no doubt there was a crisis in Judah. But there was a greater crisis in Judah than the crisis that was being brought by the Assyrians. Listen carefully, my friends. There was a crisis in Judah, but there was a greater crisis. The greater crisis was the absence of God while they faced the earthly crisis. You didn't hear me. Now listen. They were faced with an earthly crisis. Assyria was coming for them. But this was not the crisis. The crisis was being empty of God while they faced the Assyrians. Judah emptied themselves of godliness. And when the earthly minor crisis came, it was able to vanquish them. Why? Because the vanquisher of earthly vanquishers was not in them. The crisis in Judah was not the coming of Assyrians, but the living of the Lord in Judah. Aye, you didn't hear me. The crisis of Judah was not the marching of Assyrian soldiers to Judah. The crisis of Judah was the marching out of godly angels over Judah. The absence of the Lord was the greatest crisis. What they needed to form an alliance with was God. That God should come back. When he comes back, it did not matter who came against them. You are not getting me. It did not matter who marched or ran towards Judah. If the God of Judah, the Holy One of Israel, as he calls himself, was in the presence of Judah. Judah's crisis
was not the coming of Assyrians, but the leaving of the Lord, the absence of the Lord when these Assyrians were coming. See, my friends, the day we step out of the presence of God is the day we invite more uncertainty in our lives. I'll say that again, and I'll say it differently. The day we step out of the presence of God is the day we begin inviting uncertainty in our lives. The day we begin trusting anything and everything other than God, we are trusting nothing. Hey! The day we begin trusting everything and anything is the day we begin trusting nothing. If your help is not from the Lord, your help amounts to nothing. If God is not on your side, whoever is on your side is nothing but chaff. If God is not standing by your side, it doesn't matter who is standing by your side. They are nothing but wind. Someone says, it doesn't matter who is up against you or how many people are against you. If you're on the side of God, you're on the side of the majority. Doesn't matter how many people are up against you. As long as you're on the side of God, you are on the side of the majority. Sometimes all it requires is for an Elisha to pray that God opens your eyes, that you may see how many angels of battle around encampeth you whilst you go through trouble. You see, my friends, the greatest challenge of Christianity is not the trouble that comes to Christianity, but that Christians face trouble whilst looking at trouble and not looking at God of the trouble. You're not getting it. The greatest challenge of our lives is not the challenges we go through, but going through those challenges without the presence of God. While you go through tribulation, do not focus on tribulation. Focus on the God of tribulation. You're not getting me still. While you go through trouble, while you go through problems, don't focus on your problems. Focus on God. The worst crisis is when God sides with the trouble for trouble to trouble you. Then you know you are in real trouble. You didn't get me. When you leave God to live your life and you remain alone and vulnerable, and God, because of your sins and rebelliousness, decides deliberately to align himself with trouble, and that trouble is inspired by God and comes to trouble you, then you are in real trouble. When trouble troubles you, being told by God to trouble you, then you are in real trouble. But when trouble comes with God on your side, you are safe and you are secure. The greatest challenge with the many of us, why we lose hope, why we lose faith, why we even lose God, is because we focus so much on the challenge and not on the God who overcomes the challenge. You know what causes stress and trauma and pain and mental challenges? We focus so much on what evil can do to us, our sins of yesterday, and the pending consequences of tomorrow. We focus on what tomorrow brings and not what God brings. Haven't you read John chapter 14 verse 1? Let not your heart be troubled. Haven't you read Hebrews 13 verse 5? I will not leave you nor forsake you. Haven't you read the scripture where it says, do not worry about your tomorrow. It's all sorted out. It's all sorted out. God has your tomorrow sorted out. What you will do, what you will eat, how you will survive, how you will emerge victorious, how healthy you will be, how strong you will be, how you overcome tomorrow. God has already sorted out because he promises never to leave us.
Many of us have found ourselves in situations where we are marching back to Egypt. Why? Because we have allowed, and I say it aloud, deliberate, because God never marches out of our hearts deliberate. We allow him by our rebelliousness to march out of our hearts. We allow God to march out, thus leaving ourselves vulnerable to an Egyptian temptation. When we are marching to Egypt, here is evidence, red hot evidence, that God long left the oracles of our hearts. Here is an evidence that God is not in us. He has left us to die because of our rebelliousness. Thus we fall for the temptations that Egypt can offer us better help. You see, they go to Egypt because they have chariots, they have horsemen. They are looking at numbers. Now, if you look for help in terms of numbers, the day you get that help and you are faced with another challenge, you will look for another helper who has a bigger number. I hope you are getting me. Judah goes to Egypt. Why? Because Egypt has numbers. Yes, they will get the help from Egypt. But what happens if there is another enemy that comes to Judah who has more numbers? It simply means Judah will be running in circles from one nation to the other, from one nation to the other, forming alliances for help and for protection, when in the first place they should form but one alliance with the God of heaven to help them and help them for eternity. Many of us have found ourselves in situations where we are marching to Egypt for help. Which Egypt am I talking about? When you're faced with childlessness, many of us have been forced, compelled, convinced to do the undoables to have a child. When God has not blessed, do not try to help him. When God has closed your womb, don't think the devil will open it. Yes, the devil can open a side womb beside the closed one and produce a demon of a child when that child is born. And you will regret having that child. When God has closed your womb, praise him, he knows better. Which Egypt am I talking about? When faced with joblessness, many of us have resorted to doing all the damnable things, favors with would-be employers to get a job, sleeping with them. Some of us, painful as it is to talk about it, have sought help from witch doctors who claim to be using natural remedies to give us help. He claims to be using natural remedies. Why not go to the God who created those so-called natural remedies to help you? Think about it. You go to someone to make a concoction to help your marriage work. Why not go to the God of heaven who needs no concoction? He only needs to speak a word and things work out. Why not go to him? Children becoming rebellious in our homes. We are loyal church members, faithful to God and to the church, but our children know nothing called the church. Why not surrender them to God before we surrender them to other human beings to sort them out? First, with many challenges, my friend, Egypt should be the last resort. Now, let me say it plainly. What am I talking about? Now, seeking help from anything other than God is seeking help from Egypt. Seeking help from anything other than God is seeking help from everything that opposes God. When faced with challenges, faced with difficulties, faced with death,
faced with disease, faced with unemployment, faced with barrenness, faced with many challenges we may go through, my friend, form an alliance with the God of heaven. Egypt will never offer you lasting help. Egypt will never offer you free help. Egypt will never offer you eternal help. Egypt will never offer you unconditional help. Egypt may seem to help you now, but its help comes with conditions. You may be affluent today, but hear the preacher. If your affluence is not inspired by God, one day that affluence will lead you into perdition. It will lead you into doing things that are damnable. It will lead you to sacrificing your own family members. It will again lead you to sacrificing your own life for the sake of sustaining that help. If that help, my friend, does not come from God, it comes from an enemy of God. You can trust God in the midst of hopelessness, in the midst of pain, my dear friends. God can still be trusted. While we go through whatsoever God has allowed us to go through, remember, there is no temptation that He has brought upon us that He has not provided a way out. So while you go through that temptation, while you go through that perilous moment, what you need to be looking around for is not how intense the perilous moment is or how long it's going to last. What you need to look for is the safety valve, the way out that God promises that He has provided. You didn't get me. God says there's no temptation, there's no trial that comes upon you other than that which He has already provided an escape plan. So while you go through trouble, look for the escape plan that God has already provided. We can trust God in the midst of pain. We can trust God in the midst of dismal days. You see, our firstborn, talking about my family, firstborn was a sister. She died at the age of 36. Slightly after her 36th birthday, she fell ill and she died. The secondborn was a sister. Slightly after her 36th birthday, she fell ill equally and she died. Then I lost a brother. He turned 36 equally and he died. Then my sister, other sister, fell ill. She was in hospital and she fell ill slightly after turning 36, before her 37th birthday. And she was very sure, she was very convinced that this trend is not going to be broken at her. She was equally going to die. So I was in hospital. She began saying all the things a dying person is supposed to say. Bidding farewell, saying this and that, mourning and crying each time she saw her loved ones come by the bedside. Because with her, she was convinced our family dies at 36. And for her to be gravely ill at 36, she was equally going. We went to the hospital that day and found her. We looked each other in the eyes and she started crying. By God's Spirit and God's inspiration, before the visiting hour was over, we prayed. We prayed and we prayed. Then I left the hospital. Few days, I think it was a day or two after that, she was discharged. She did not die. She is over 40 today and she is alive. Now for me, it was just one of those moments when you go to the hospital first with an impending death and you pray and ask God to change that. You see, until she hit her 37th year, her 38th year, her 39th year. Then she came and testified and told me that, I was very sure I was dead. And I was very sure I was not living
the bed. That moment I was sick. But when we prayed together with you, my brother, when we prayed together by God's mercies, I felt it and I was convinced that God had healed me. But I was only waiting for an assurance. And then she tells me, now for me, I did not even know that all these other siblings I'd lost, I lost them when the moment they turned 36. Then she started reminding me, she says, our sister died at 36. The other sister died at 36. The other brother died at 36. And I was sure at 36, I was equally going to die. But I'm alive and I'm alive. You see, my friend, I tell you this to tell you to trust in God's word. First with death. First with a sequence that seems like it cannot be broken. It can be broken if we trust in the word of God. Egypt cannot help us. God can help us. Addicted to sin, God can help you. Egypt will not help you. Addicted to pornography, Egypt will not help you. God will help you. First, with a divorce, Egypt will not help you. God can help you. First, with a jail sentence, Egypt bribing judges is walking down to Egypt. You will not get help. God can help you. First, with an incurable disease, Egypt, my friend, will not help you. God will. First, with rebellious children who know nothing about God and godliness, who do not even know the location of a church or the day or the door leading to a church. All they know are the doors leading to beer halls and nightclubs and warehouses and clubhouses. Egypt will not help you. God will help you. Form an alliance with God and see what God and only God can do. Woe unto those that go to Egypt for help. But praise to the Lord for them that seek God. When help comes from God, it is eternal. When help comes from Egypt, it is temporal. One day or the other, you turn from one Egypt to the other Egypt, to the other Egypt, looking for superior and better help. My friend, I say to you, Egypt will not help you. Seek God and see what he can do. Tanzwa kuna kesi sam, Jesu apone sam, iro sokora uram, Jesu apone sam, siwi sanyi kaze sem, kumirio kwenye nzam, Tenzia titumam, Jesu apone sam, tumiranyi panyanzam, Jesu apone sam, unzanyi vanyangazim, Jesu apone sam, imbanyi wazitsuam, kanavari panyanzam, pasirita zorinzam, Jesu apone sam, viore kukurira, Jesu apone sam, viore kukurira, Jesu